Hello guys, Masquera say, Mary say, guys, how are you guys? How are you? How are you guys? Right. Mary say, guys, Masquera say, she gave her 550. Shikaipa 550 titange tai first guys toda kufamba nenyaya yaka 11 right. Salmonani ninjani dumela maskata abudhi muri say guys, I hope you're all okay. Before I forget guys, varume muri poerapa vanurume muri comment section. Samantha Rovarashe, thank you for subscribing. Samantha Rovarashe, thank you, my sister. Thank you. Where is she? Okay. Right. Rovarashe, thank you. Rovarashe, thank you. Thank you, Samantha Rovarashe. Thank you, my sister. Thank you very much. Thank you for subscribing. Thank you for subscribing. Right. Guys, those who haven't, hi Jim, Satima subscriber, please, just go and subscribe, Panitika, and those, Satima follower page, just go and like the page, and even ku YouTube, guys, just go, YouTube, just go and follow YouTube channel yedu, mumboona zviriko, just go and follow YouTube yedu, mumboona zviriko, Aditika, right. Vanurume vese vari comment section, please. Vanurume vese vari comment section, vari comment section umu, right. Vanurume musiwa kuZimbabwe uko, musiwa 18 June. Musiwa 18 June vanurume vese muri kudiwa ku Prince Edward mkuharare uko, musiwa 18 June vanurume vese kwanzi uyai makapfeka tu short tudukuduku handitika ku Prince Edward musiwa 18 June unongopfeka kashoti kako wopfeka chi didas chako kana kuti namasocks ako wopfeka namateki ako handitika hanzi komba stars. Hey, handisi kuziva wenda kuti zuka rikumboita sei panyaya stars. I'm not sure about that. And then thank you Spako Alas. Samantha is a subscriber. Katu yatove second time as a subscriber. Every month she subscribes. Handitika. So thank you very much, my sister. So hanzi muyene tu short moya nama tennis enyu nama socks handitika. Vazhinji mukabvunza varume vakawanda vanorwara neprostate cancer. Because they don't know my symptoms of prostate cancer. Havazivi kuti prostate cancer inotanga sei inodii. Saka time yanozoenda kwa doctor paya konzi yato spread. Ma organs atokanganisika. Animazviona. Saka musi wa 18 iwoyu andi muri kusangana neve healthy. Vari kunangana nevarume chete, my health specialist nevarume akuna chinombobhadharwa. Andika imimi munodiwa ikoko varume neuwandu hwenyu. Muchange muchiita masports muchimhanya. Andika muchimhanya vanurume vakawanda muri gurupu muchange muchimhanya, and then you get to have a time yekuti mukachida kuita one on one nema specialist aya uchibvunza. Andika tikutira kuavoida kuti prostate cancer ikubatei kuti musashaike musafe neprostate cancer. Andika unogona kubvunzana nema one on one vanenge vari pamadoctors uchibvunza pamusoro peprostate cancer iyi kuti ngai zvingaita sei. Ende vanava ndotanga kuti live kutanga kuuyawo. What are you guys? Hello? Is it guy? Can you know guy? Maraki kufile location akir. Kirila yako stop signing. Ko for stop akir wabana for stop samosela estate yango max kishe. Can you know utama guy? Hey, I'm so munali location ako kay. Four-way stop ya we sena mkospage. Hey, unali four-way stop for the mujiga for the again. Before the four-way stop. Kikufile location, but kasa location yona wa ikakhala. Yano kimiki buka gasi kitso le yona ko tenko.
Sure, if you send the location in WhatsApp. Ndivana guys kwakutonhora sindatenga gasi rangu kuti ndipote ndichididisa ita muno shosho unorashika munhu akapa location. What do people want? Right. Saka varume vachanzi munoya momhanya handitika momhanya makapfeka too short handiti muchidzidziswa nezvezvirwere zvinobata varume handiti free of charge chenyu kungoinda asi kana muchida munogona kutakura makula box enyu handika mutakura makula box enyu muchita marefreshments enyu muchitaura nyaya dzebhora namwe varume muriko handiti kuti mumbo kwanisa kuti mudi mutaure navamwe muchionawo vamwe muchinzwa nokuti prostate cancer yatora vakawanda venyu varume. Unongoona chinhu chakuzvimba uchiti zviri kufamba sei woona weight ichingogara uchingoda kuweta every second masymptoms eprostate cancer every second uda kunda toilet kunoweta hauzoti zviri kufamba sei anoona kana kuti weight inombopota chibuda ichibloka womboti wete wobloka masymptoms but munozvinzwa norume but munoignore anoona paunozoda kuzvitora serious papa pamwe it's a very common disease kuvanhu vechirume prostate cancer saka vari kuvarere please vese indai kuPrince Edward musiwoyo handiti ndichakanda flyer kupeji remapostuku muone mafoni number dzekufonera kuti munzwe information yakakwana hanzi namadirativhange baba vangu vakafana prostate cancer exactly ndochirwere chinotora varume vakawanda and free of charge go and ask questions go and get to know about this disease handika isusu panapa totoya nevakadzi nenyaya titoyawo nevebreast cancer tina guest one of us achauya nenyaya yake handika akandodiswa mazamai nenyaya iyoyo zichiyemabreast cancer tina tichiginowa masymptoms because hazvisi serious handisi kubayiwa zvezvisiri sevhiye handimaona but the fact of the matter is kana panozonoteswa chinenge chaspread wakunzi takutobvisa handiona kana kuti hatichina ribasira togona kuti wakutopinda makemotherapy yakati wakutoti wachi handimazviona zvaakutozonyanya kurwadza saka zviri nani tidini tiite kuzviita titenge kutasa chii toda kutidzidzisane sanhukadzi handiti iwo anzi machi macervical cancer cancer zoita mukati mevabereki zechi kune mumwe mukadzi apo ukabvunza asati ambotiwa akati pap smear haatombozivi chinonzi pap smear chii haatombozivi handimaona anongosvambira anongoona kuzasi kuchivava discharge ichibuda achingoti zviri normal handiona ndichazoenda ndakamwa guchu ndo maguchu rangu ndichazoenda handiti tine mishonga yatinozvigadzirira tichimwa uchitokanganisika mukati chibereko chikanganisika kusvika wazonobviswa ofuchika kurumidzira nguva ichiripo handitika unogwasa kuni but anyway ikiri for another day handiti it's a topic for another day nhasi hanzi yelo yenyu kundikuwadza masiso serious matanga manje madiaries matanga ndikati wait moti wait nobati yelo moti yekukuwadza izvi masiso ndodiko iwecho yakutokuvara uda kundiurayisa nechando iwewe uda kutondiurayisa nechando ndondikabisa ichi ndofa nechando kai ndofa hangu nechando ndikabisa ichi haikana nasikungokwadzawo masoripo hanzi ndinonzwa samura kubaya problem ichakuenda you see Linda advisor you see handikuona unonzwa kubayiwa asi uri kuti unotya kuenda unoda kuzoenda yakomba nemuviri my sister handiti thank you mona right guys saka toda kupinda pane nyaya yanga ichitenderera mumastreet umu nyaya makaiona nesuro vana vechidikara ma2000 tikataura kuti tunotuka tine ukasha twana tututu tine ukasha tine utsinye turi ivhu twana itotutu makaiona nyaya ichitenderera nezuro munhu ana kuti kuya negosika akayakazvinyorera oga kuti inini mwana uyu ndichamushungurudza nokuti amai vake vakambondudza kuti hauna uiti mwana mukomana nokuti ndinoasikanaka I decided kuti I'll take revenge pamwana hazvinyorwe papublic kana kuti zvino hazvimashoko togwa nemunhu akakwana akadaro unotoona kuti twana utwu tumwe tocho tuma-psychopath unotonyatsoona kuti ichi but munoziva kuti hunhu hwedu guys whether uri mughost whether uri munhu sometimes that determines where we grow up
totoona kuti hunhu wako wakamira sei, wakura papi, wakura environment yakaita sei, kumba kwenyu makanga muri vanhu vakaita sei, nekuda kwehunhu. Anomaona, nekuda kwehunhu watinenge tichitaridza. Unotoona, unozogona kuzongonzwawo history papaya, but unenge kuti oh ndakatomboona. Andimaona, ndakatomboona ma-symptoms. Pfungwa dzedu tumadhevhu ndo turiko mazuva ano. Ndo turi kuita mess up even ma-social media. Tumapiano tu. Tumwe twacho kwete mese. Andimaona. Pandakatumigwa that comedy ndichitegwa, I was shocked. Ndikatega ndizifambire. Saka ndanga ndisingadi kuuya ndisina nyaya yakakwana. Plus ndinzi nditaura nyaya yemunhu, ndataura nyaya yake ega. So ndakazoita kuti mai vemwana vakahondibata. Vandibata mai vemwana ndobva vanditsanangurira side drama of the story. Rekuti mwana akatogwa vasipo, vauya kuno vakauya kuno kwari Cape Town kwari kutsvagawo basa uko. Vanenge ane basa vedu stay in vedu kana kuti kwanenge achienda dzokera mutunzo ari kutsvaga basa. Mwana ndokutogwa achinzi anodzokera kupi angoya holiday ari kuenda. Anditi mai nini vaya baba vakwaidyo chimuchawa zvizhinji chamai baba nokuti nyaya yacho ndatonoti hatikwanisi yakakomba. Handizivi kuti zvino neairtime yangu tichakwanisa kunzwa kuti baba vatoti sisika nyaya iyi yakarebesa. Ndoda kuti muone vakomana vechidikika. Imi varume vechidiki onemo tumadhevhu tochirume. Ndoda kuti muone tumadhevhu twamunoroora. Andimona. Ndoda kuti muone tumadhevhu twamuri kutora muchisa mumba. Muchanzwa baba vachitaura ndiri kugara ndatonga ndajaji. Ndoda kuti munzwe mugwezi zvibvunzo moga vachisakangura ivo. Ndangoti Mwari tibasirei. Vana vari kurasika takatarisa. Ende hakuna ari kudzora vana. Instead tiri kuchirira maoko. Vana vachikanganisa tichiona. Ukati umudzore. Kunonzi unondidzora uri mai vangu iwe. Inonokosha nhova kumushoko wachembera. Handi ndachembera kachirega ndikudzore. Ndisandenda kunokosha nhova zichirega nditangenda kudzora iwe nokuti uri kurasika. Handiti ndachembera zvinoona ndagara pamwe nguva yakareba. Ndakaona zvakaona ndiri kuda kugadzirisawo. Handiti unondiudza ndiwani wasi mai vangu. Mai vako havasi mai vakakuzvara chete. Munhu wese muhombe kwauri ndimai vako. Ndimai vako. Right. Regai tibate baba. Regai tibate baba munzwe zvisere. Muchita patience nokuti baba vacharondedzera zvizhinji. Inangu tumapiano tondivenga because ndotaura chokwadi. Ndiye ndichitiudza chokwadi tumapiano tobva twandivenga. Asi chokwadi chakanaka ndi anokuudza ndewako, anokutsiura, anokuda. Kana ndisingakuti ndinokurega uchirasika ndichikuuchirira maoko, kukuuchirira chako chako, uchikurira hembe paFacebook ano. Uchirira chako chikumira because handine inewe. Asi kana ndichitokuda ndinotokuudza kuti uri kurasika. Press start to copy. Hello. Sorry, hanzvadzi ndazopapa matifona 10 minutes ndazokundikana kufana after 10 minutes. Right. Tave pari right hanzvadzi, nyaya iri kundibata-bata iyi, nyaya iri kundirwadza iyi. Ehe. Iri kundirwadza. Right. Saka ipo panapa ndave netimu rangu toda kunyatsonzwa kuti nyaya yakafamba sei. Saka motsanangura zvese zvamamuti ndoda kunyaya yacho yakareba da kutsanangurirai. Mava nenguva manje airtime ndaisa kuti nyatsonzwa tanga izvoni pakutanga muchitsanangurira. Alright. Chichiitika mukurarama nemukadzi uyu for the first time. Ndakamuwana ndichindamuudza kuti ndakambenge ndine mwana, ndakambenge ndakaroora ndine vana vangu handizi. Right, ndamuudza kuti ndine vana vangu, akazonditi iye ko vana havane dambudziko rei, vana vakangofanira mumwe mwana chindakaita mwana vana vedu vese tizvichitadza kuti tiri pamwe chete. Ndikati no sezvo zvadaro ndafara nokuti ngaichidewo munhu anodawo vana vangu ndizomuitirawo zvaanoda nemumwe wese handizi. Tiri mukuwirirana. After that tichitanga taizvaisika paari mukadzi uyu ane nguva yekuti anogona kunyarara kuti kwingi oti zvinhu zvokuti unotoshamisika kuti tatodzana pato wotobvunza kuti nai ini ndokudza uri munhu kugara nomba yekupemba but hauzvitadza kuti hauna mufaro chii chiri kuitika oti hapana kuti wohora it's okay. Ndokubva ndata vake ndakati mama ini pane zvinondinetsa pano mwana wenyu, pane zvinodaidairection kwati kufamba naye kaiwa vabereki vacho. Ndokubva ndabvaendapo vandifonera vachiti haiwa izvi zvatova right hapa sozvifambira zvaakakadzisa. Ndakati it's okay ndavadzoke. Ndokubva vadzoka kumba. Vadzoka kumba takazoramba tichishanyirana nanambuya vangu, ivo ndokuzoshanya kumusha. Vashanya kumusha ndakabva ndazotaura issue, ndakafonera kune mwana one zvikanzi mai vacho vati naimunotora mwana kuti kwaari vaite kuti auye kwamuri because hazvina kumira mushe panyaya dzechikazi. Ndakati aitsokei regai
vari nemwana akaorai ndokubva ndamufonera mukadzi ndikati amai mwana ndazi ndetore mwana chiutoni ndatora mwana zvinoita here zvikanzi ako mwana akaipenda unotora chi mwana ndokunotora mwana panguva yandakauya nemwana akanga asiri panzvimbo iye mai vakati vakanga vasipanga vari kumusha iri kwandinogara kwakaka kuine munyina ane musha wake wemuri mutaundi ane musha wake ndakati anotozvimunyina aripo kuna mai anombotamba nevamwe vana ikokushimira kuti mai vake pavanodzoka anozouya hake kuti kumba because inini ndinoda kuti nditsvaga tsvagewo mari kuti tiwane kurarama but handikuzokwanisi kuramba ndiri panzvimbo imwe chete. After that zvadaro ndofunga ndakamufona akati oratienda unoita semutora mwana ndobva ndamutora mwana ndomuisa munyina wangu achiuisa kuuya kutanga ndakanyarara ndichitadzira kuti ndida kuona respect hwemwana namai kuti huri nerelationship mai vacharita sei mwana wavo ndobva ndatanga kuona mai vachiti ivo vakutaridza kuti vane kakugununa mukati memwana kuya kwaita bvudzi vakandikati after day mangwana acho achibva ndati maishero wanga wati vanotora mwana kubamunya ona kuti wakauya saka chino unotora mwana wako zvikanzi nai achindipindura mashero akanditi inyanzi ndingakaendesa mwana yeiko ndakati uri mai pasiromzii paunoira usiri wakaendesa mwana ikoko initezisapose kuti ndichitora mwana uyu ndakakuapoti kuratidza kuti uri mai so iwo unauti mwana wawe wekuchitaura kuti uti wakaendesa mwana ikoko takagara ndisinga for 3 days ndokuzoita zvezvekuzokubvaikana zvezvo ndokunoenda unotora mwana wayo ndokunotora bhegi remwana wayo ranga rine hembe dzemwana ndokubva zvakutandoo zvekukuratidza kuti mwenzangu wakatamba zvondidya mwoyo ndoti ndakataka kumhanya kubvunza ndatonyonganisa mai nemwana apa rega nditesei Agadzi, hold on, Agadzi, hold on. What am I gonna do? Yellow. Kiri file location, ri esa nko Max Kitchen. Kiri li kotsela iya nko Max Kitchen, akari ko Max Kitchen. Kiku file location muzi. Liten ligai? Hakuna diloze. Kipila kibisa lidi ubas total batsa abantu ba phone na straight. Irikisende. Sure. Right, sorry enyanja, sorry that disturb wa ande imbele. After that ndofunga ndakatanga kuona kuita kuti pane zvandatanga kuzosaspeka kuti pane zviri kuitika pamukadzi panyera nikuya kwaita chi mwana ndokuzoona iye ndokunoenda kuFacebook achiona kuti akatsvaga sei nhamba dzamai emwana uyayo ndokubva vafonera nombotaurirana vachitaudzana mwana ari sei chiti sei mai vacho vachitombotara nende sei titumire mafoto dzemwana tichivatumira tichitaura zvakanaka handizvi mune zvakanaka kudaro one of the days mai vaiva ndofunga vakaisa message ngati vaida kutaura nani namai vane mwana kuno ndokubva varega kuresponda iye zvikanzi akarega kuresponda ndokubva azo mai ndozoramba chitrai ndokuzopinda zvikanzi muramba muchimanikidza kuti mutaure neni mune muchiramba muchimanikidza ichi zvikanzi naini ko murume akatadza here kukupai procedure yakanaka ini handisine ndogara nemurume wenyu ini ndinogara nemwana but what I'm saying is suppose kuti munenge muchitaurawo neni sezvakakupai kuti kunya mai ndo vanhu vakadzi vanoziva kuti ndo vanoswera nemwana murume asi anoswera nemwana saka zvaatoita murume wenyu aata kukupai respect kuti mutaure neni musataure naye taure nawe ichi yemwana chete sezvo maiziva kuti mwana ariko zvikanzi amunga ndimanikidze panoda kutaura neni vatovabloka mai vaya panguva iyoyo ndakanga ndiri nzvimbo yanga iri kure kunzi kutaurataura hold on futa Agadzi, hold on midway zvakandiomera hello kikufile ku WhatsApp musi my brother cheka WhatsApp yako batu ande imbeni right hande imbeni Agadzi right ndadaro ndofunga ndakasvika paextend kuti ndiri kure navo ndakafonera mukadzi ndakuzoti vana vari sei dzimwe dzenguva taifonera avari sei bobo akusuwa titaura zvakanaka handiti asi hama dzangu dzadziri kunzvimbo dzaindipa maripoti ekuti
zvikanzi no wadii wambopota uchigara padhuze nemwana wako. Ndakati sekuru nyatsondichibayirai kuti ndinyakuziva kuti zviri kufamba sei, imimi ndimuri kudhuze, onai ndikutsvaga mari sekuru kuti ndiedze kuti ndirambe ndipa nzvimbo yega, vana vaye vanoda kudya, saka handina chandozokwanisa kundiite zvinhu zviri zviti ndikuda kutarisa mwana. Plus mwana tasai kuti mwana akura agrade 2 ndiita kuti anotambawo nevamwe, hapana zvese kudzika. Plus kune munina wangu anotamba naye, anotamba nemwana wake, ndikuti nemunina wangu takakura tese tichitamba tese, saka vana vedu vanototamba vese, saka hazvimunese. Zvikanzi alright, asi ndachitozogara padhuze nechi nemwana. Ndikati alright sekuru. After that ndakabva ndafona kumba ikoko ndida kuzoti vana vari sei, zvikanzi usandifonere pafoni yangu zvitaura ife ndakataura nevana vake first. Mukadzi uyu ane vana vake vasiri vana venyu? Ayo vana vake iyo vakabereka venyu naiye. Exactly. Saka ndo vandakatanga kutaudzwa navo. After that ndataudzwa nevana avo vandazotaura, ndauda kukumbira kuti tichitaura nemwana wangu wemukomana uyu. Zvikanzi zvikwanise kuti taura naye pafoni yangu, ungatotsvaga samwana angatouya achitozodaira pafoni yake iyoyo, nditaura naye kobvozi mai vake vanonditaura zvisingandimaira kuti ndikushungurudza mwana. Ndakati no, ini handiko zvaukunditaura izvozvoka, kana uri mai unofana kungopa mwana foni. Zvamai uyo newe zvokutadzana kwenyu hazvinetwa kuita mwana, nekuti wewe mwana uyo hafa akachinja rudzi, nekuti wewe wawepo. Ndizvo ndakamupindura. Akatanga kutaura rubbish. Saka ndakabatikana neishu iyoyo achitaura zvinhu zvaitaura achitaudha kudii, ndikarekodha, but pane nguva zvako. After that pandazoti zvikandinetsereka ndinayo kumusha kwawo back. Ndinotaura nhau yangu. Ndisati ndasvika kumusha kwawo, ndakaona kuti pakanga paine kutaurana kuvabereki vake iye nevabereki vake maererano nezvangu inini. Pandapaona kuti pakatanga kutefoniwa paita twist kuti kwasha tiri kuda mari yepfuma, ndakuda mombe dzangu. Saka mai vacho vakanga vasina kuziva futi kuti baba vanenge vataura mombe dzavo dzepfuma. Mai vacho ndokundifonera bheki vati kwasha ini ndakuda mombe yangu yeumai, kana ndisati ndafa ndida kuzokwanisa kuti vanoziva zvikunetsai. Saka zvazvandipa kuti apa ndafonera nababa, apa ndafonera namai. Zvikuru kuti vana ava vasi kuziva zviri kuitika, asi vasi kuzivana, asi pane zviri kuitika mukati memwana wavo, nedzidzisi yemwana wavo. Ndakada alright okay. Kushuwa mama ndakatsvaga mombe imwe chete, ndikaenda ndikunopisa mombe yeumai. Ndatsvaga mombe yeumai, ndakasvika ikoko ndakazokumbira kuti ndida kuti ndibatsirwe nenhau yangu inini personally kuti yandinetsana nemaererano nemwana. Vakanditi handikwanisi kutaura navo, enda kunotaura ndakataura nasekuru vaya vakaenda kutaura, but ishu iyo havana kuitora serious because panguva iyo vaingoti vari kugadzira vanangu kuti zvinonetsa. Hold on, sorry hanzvadzi. Aimbono. Okay. Hanzvadzi mirai ndikufonerei 1 minute. Guys, mirai pano musaenda, mirai panapa. Vana. Nguri ndakamirira kuri vati vakamira nguva yekuzoyamira vanhu ndakatanga kuzara live yangu kupota kuya meyechi nekainga kuoshe.
agora. Guys, mundiregererawo hamundiregerera guys, vana vanobhowa mundiregererawo guys, mundiregerera vana vanobhowa mufunge kuti ndicharenge ndakabhadhara kuti ndichagonda kutora kasiriya ndivaiginowa chaiti dena ndisina kubhadhara ndaivaiginowa. Sorry guys, sorry henyu, sorry mufunge chinguri va 10 minutes dzavo kuzoenda apa live ndichoti vanhu havachauyi mufunge. Sorry henyu, sorry ngatikondinye, sorry wedu we, sorry zvangona kangokumbira uregerero so kana paita zvakadai. Yes, yatadzoka manje. Sorry, pane vanhu vangu vachimbodisturba vangu vachiunza something. Yes, tatichinda imberi nenyaya. Alright. Ndadzokera kumusha kuya ndingangoti mai vake vakatombomupa muenzaniso wekuti unoziva mwanangu uri kuona mafacebone panapa akavakira pamusha apa ndiripo ini mukwazi vachimupa example yekuti uri kuona kuti vana ivava vakakurira pano but mai vavo vakaenda kare handina kutombovaona asi ndakakura navo kasvika pakuvakira muno kuratidza kuti ndaivirana nani navo handiti. Saka iwo chinokurwadza chii kuti ukwanise kuchengeta mwana wemurume iwo makatokura nazvo mufamily anhu achitaura naye zvakanaka naye. Saka isu yachichitorwa vakaitora zvinhu zviri simple but chimwe chinhu chandaizoona manje ndechekuti mukadzi wangu haadzi pafoni yake WhatsApp. Ndakagara ndofunga ndichikonongodza ndofunga tokwana about 5 to 6 times amai masi izvi hazvivatopeni izvi zvefoni yako unoamba ukatikonongonei. Vamwe vakadzi vari kudai iwewe uchikufundisana kuti usadai chii aisa ogumbuka. Foni yamunove makamupa futi imimi mati foni yamunoti makamupa ndakatomuka foni iyoyo handitorina makontakti evanhu akawanda ibasa rangu ini but nenyaya yekuti ndamupire foni iyoyo otodzidza makontakti ndakati ona ka ini foni yangu mamwe namba akasara muwebsite saka ndosapozi ndikuchitorawo manhamba dzendiisa kuti kufoni kwakusa yakliho ndokuti chidzisa kuchi foni iyoyo ati zvese zvakazongozvitaini private yega ndosivana ndozvasatenga but pafoni yake anoti akabata foni ari kudya sadzi. Saka zvinofambidzana sei zvinhu kana zvinge zvidai ndo nhauya ndairamba ndichimonesana naye ndinambachinesana naye iye chaakatora advantage aifunga kuti nini sezvo ndisingaiti zvesocial media ndisingaiti zvewhatsapp munhu iwayo I think hapa akazvibata zvinhu zvandikutisega pasocial media. Saka ndo zvinhu zvaakafunga but nenyaya yekuti ini ndine hama dziripo dzinondiziva dzinokwanisa kuzotaura kuti iwewe ndiri kuona zvakati sezvandakaitwa ndototanga kuzati ndo zviri kutoitika asi ndandinawo mapictures ekuona zvinhu izvo zvichiitika. Ndo ndingangoti ndo mamirire ezvinhu so far now hazvakaita
Right. Na hii ni bovu tsere kumasuri hanzvadzi. Imimi na mai vemwana uyu mai vaShelton. Makanga makarora na here. Shatakaita takasangana nzimbe yaHarare. Iyari takasangana nzimbe kadoma iyari auta zvekubvira. Ndobva tatizisana. Paita mwana. Dambudziko rakavapo nderekuti handizivi kuna kuti pfungwa yavanhukadzi ndekana kuti zvinoitikawo kana kuti imhepo dzinoitikawo kusondera kusafamba naswati handizivi chokwadi nekuti chakaitika kuti ndikakuti maendere akaita kana dambudziko ratakakuonana munogona kutadza kuzvinzwisisa kuti chii chakanyatsoitika sakura kuti izvo ndo zvingatingoendera munhu wotoenda mumba kwavo kuti zvotopera zvitoparana zvakadaro handina kuonekana naye mai ndakazongoerekana ndichitobvoka ndichitobva ndichionawo mumba masara bhesi remubhedha newodhropu nehani kumbezi zvinhu zvake zvese atakura arwa pasi haana kutaura neni haana kudii akabva anowanikwa handina kutaura naye takasanga kutaura nenyaya yemwana tichitaura nemwana pano nepapo kusvikira iye azoenda kuSouth Africa ini ndozoitawo follow up kurudziro kuti mwana ari kwakati iwo zotanga kutaudzawo achiti ndiwaniwe mwana here because mwana ndakazongoenda kugara naye pandakasiyana naye asi ndasandawana panguva iyoyo akazitevera mwana nokuzontora kuti mwana ndakati anosezve mwana anogona kudatikeya mai zvakanyanya ndikandimupe kana ndichimudawo mwana nokunokumbira ndomutorawo uya kuti kwandiri sezvo surprise akabva aita kuti munini wacho ndekubva ndifonera zvikanzi banguru hanzi ndemutora mwana mwana haana kugara zvakanaka kuchikafu kwaari chinenge chishoma chanenge chatowanirwa zvinhu zvakatiomei kuti kwaari ndakati sezvomataure mimi kana ndasvika ipapo ndichakufonerai ndiutina kuti mutaure nawo sezvo uya vacho vaitengeta mwana vakatofarawo kati magona asi ndekuti tikopota tingoramba tichese tichitaura kuti aise tichowirana mune zvakanaka so nyaya yakazwa saka mwana pamakatotora mai vemwana ndivakatoti yaimutore mwana mai munin'ina wacho munin'ina wacho wemukadzi ndiyakati yaimutore mwana achiwa because aiona situation kuti kune mwana vanhu vacho vari kwakawandisa chikafu akutorina zvakatooma saka akada kuti pakutapurirana mutoro titapudzirani ini chiri kunyanyonesa ndechekuti imimi namai veShelton vakabuda kwamuri musina kukonana vakaenda kunorogwa zvokuti vakatooneka vakaenda kutonorogwa kupepo vanemupostori nemupostori ivo vakarambana izvo zvandiziva kuti vakawanikwa here havana havo kuwanikwa iko zvino vari single zvino kana vakamboenda kuno murume nachiti kuda havana mbowanikwa ndikati vangobuda ndikati tigadzirise kavadzoke vachengete mwana vakatoita mwana ikoko mamiri akaita nyaya yacho vachete ya saka hanzvadzi handidi kunyivanzirai ndiri munhu mukuru kana kudii ndoda kuti tinyatso kubatsirana munoona makaroora satani dhimoni remukadzi ndo ramuna romba menyu dhimoni iri zvokuti if you are not careful rarichagona kura vhiki rapera musere takaita nyaya yomwe mukadzi akauraya mwana wemurume wake stepson again akamuisa mufiriji mwana akaomera mufiriji akatakura chitunha akakuno kuSouth Africa kunoko akanorasa uko hani muri kuona tikaita kumutsvaga kuti tikamukona kwese kuti asaone notanga atiza nevamwe vana tisingazoti ari kupamba murume apo ari kubasa zvamakangoita izvi akatizofonegwa nesu tatotsvaga information kuti mwana ari kunzi akafa murume asi kuziva chinhu kuti tikaita noise kusvikira azozvitamudza tikamuudza kuti go and hand yourself over to the police akaona zakuna kukutizana because mapicha yake takatamwa yakwese kuti achafamba akuchafambiki izvo zvakasungwa akazozvisa kumapurisa akavharikwa handi munoona saka pamba tinoudza varume chiti regai vanoona namai vavo paya vanenge vachiti muda kutikanisa mukadzi wanga anochengeta vana hakuna murume anoongorora kuti mwana wangu pana step mother not vese though but vakawanda vacho senge uyu wenyatu akabunyura mashoko ekuti anzi mai vemwana vaindiza kuti haufu wakaita mwana mukomana ndine vasikana chete saka ndakafunga kuti nditsive pamwana hati munonga kuti idhimoni ramugere naro iri dhimoni Audrey usatombodi nei nditombodi munhu akafanana azvitombodina kana 2 ways panyaya iyi ini kutodai ndataura navo vese ndikuzi I know what I'm talking about idhimoni nokuti mukadzi uyu haana kunyoregwa nemunhu mozati iko zvinezvi kuna baba vari kuramba dhasiri yakanyira kusocial media do you know that asiri haana kuramba here kwamuri pamakamubvunza nezuro kuti social media akati chi akaramba kata ndachendasendeni kana 1 handina chinyepera because zvautaureza zoka ndisocial zvikubva kupi ndakati iwe unoona kuti social media idhimoni zvawakasenda last week nezvauchasenda nhasi ukazvitsvaga zvikuramba uchingozana zviri imo saka there is no need youti ungatadza kutaura chokwadi kuti ndo zvandakasenda pasocial
maererano nezvazvo already ndaiona mapictures ndichikutsura ndichikubvunza uchizotobvuswa pakubvuma kuti yezvichiwa ndayadzisa mwana but what I'm saying chiluke is kuti kwaukwenda nelife yako ndekupi but anytime yekuti iwewe kana muchitaura nyaya ndinoona nenyaya yekutaura dei anoitaizika nyaya iyoyo otanga kutotaura nenyaya yekuti iwewe unotaridza kuti pane zvikuitika kuti autobatikana iwewe nekutange yaimwe nyaya handimaona mati but iri nyaya yemudariro yekuti munogona kuda kuisovha muri mumba yotosvika pakuti uda kuti tamarwana isusu nyaya yetikunetsana munomba kadi tambotsvaga weukama tabatsirwa nasambati otaura kuti ina handina munhu anondikwanisa kundibatsira muupenyu hwangu bhozi baba vangu nabai vangu chaichavo ndakatadza kuasipota kuti ndikavateerere iwo zvondidza ndonitsvagira mumwe munhu ndakati ona look at matogara munhu muna sisi vako mwana wababa mukuru wako wadii wewe wakwanisa kutombomutora ini ndogona kutora hama yangu kati anokurerera but kana ndiri mutadzi ukwanisa kuti sei vamuudza chikwadi kuti muri kutadza but iwewe haupi saka ndoita sendoraramaniwe sei zvandikutaura izvi ndo zvandogara ndichimuudza mukadzi we but niye kuti ndandida kuramba kamweya kekuti ndirambe ndichinja vakadzi mama mboshingirira but ito zvino hanzvadzi chero mukati mukatarisa kuti inini nesituation yairi vana vangu inini vakuda kuuya kuzogara vachigara pamwe chete unoza bond yemwana yakakosha kubatanidza vana vari vaviri munozviziva ii right ndinoda kuti hanzvadzika ndoda kuti right now ndoda kuti kuchakari kwamunogara pane vanhu ndoda kuti muchiziva hunhu hwedhimoni ramugere naro imi mamusingazivika handiti mamuchingoona zvaitika pamwana atumbijana muchibvunza morambidzwa semurume hamene kuda mama akatombopiwa kaspunu kana kafoshora hamene kuti munyanye kuvata musaoni ndine vanhu handiti timu rangu rinogara kwenyu rinoziva mudzimai wenyu nezvaitika pamwana but munozati vanhu sometimes havagoni kuti vataure hanimona vatoriko vakatombotaura nini but munoziva kuti munhu anenge achiedza kuhwanda achiti ndingazotaura imba yemunhu ndichizara but unoona maticha mataurirwo ari kuita chinyika its true handimaona mati zvinopamapikazi wega zvokunoona munhu haazotauri kugenzwe because anenge achiti sometimes ndinogona kuputa imba yemunhu vanhu toita zvimwe sotoita zvakukangaisa zvimwe zvinhu zvoita kuti mira hold on hanzvadzi hold on hello ndiri right kanjani kuri right hanzvadzi titori pane imwe live nditokwana muri kufona muchitokontribhuta panyaya kutaugwa apa hazvizvati kutako zvino nai nditofunga kuti ndisamantha afona isai namba apa guys isai namba samantha afona udze toda kuti baba vachiziva hanzvadzi muzoita decision yenyu manzwa chokwadi but toda kuti tionesane kuti mwana toita sei nemwana because chatisingadi kuti mwana uyo aigona kusora nhasi tichaita mwana uyo atatonomutora tomisa kumahomzuku but hatidi kudaro toda kuti tiite best way for you kuti mwana uyo angachengetwa sei zvakanaka handiti pasina dhimoni reiviri pasina dhimoni reiviri zvandandenge ndamboita ndazofonegwa nababa mini akandenge achichengeta mwana uyu mai vacho achienda kuSouth Africa gweruko ndanzwa kudaro akandiudza that ishu yacho ndayedza kuitambira ndaona kuti zviri nani nditaisa mwana woasese asi ndozopedzane dzangu ndodzona kuti ndingadzitatendedza nehama dzacho alright no problem ndanzwa kuti bamimi vari kuenda kunotora mwana handiziviwo ndatida kuti imimi namai vemwana mutaure apa takateerera muronge kuti what is best takanzi isusu titori mawitness kuitira ramangwana tichinzwa kuti mwana wenyu uyu muri kupatipatisa because hamungatambudzi innocent soul anyway muri kushungurudza innocent soul isina chainoziva Hello, SIS MELLY. yes Murisei. ndiri bhori sei kola Inini kumba kwedu kukadoma kuingezi. Kana ndakamira pamba 10 ndinenge ndichiona pachigayo pamuswe. Teacher, ndini Emily, sisa Buddha. Andikundwa. sisa Buddha. Inini nyaya dzemukadzi wako teacher takadzingoga kudhara. But vanhu vaitiudza vaitya kunoripota. Nezuro ndakabatwa nevanhu vakawanda after ndamhanyisa post yemukadzi wako mumasocial media ndikabata vanhu vari kulocation vari paground kuti vaone kuti chii chiri kuitika but nyaya yemukadzi wako ticha iwe hausiwo kuti unondoudyiwa nemunhu unoziva kuti mukadzi wako haane mwoyo wakaipa iwe pachako ticha unozviziva mukadzi wako akasvika pakuku ndiri sahwira wekuda kwenyu hati munoziva kuti bhudhi vako vakarora sahwira
akasvika akakupesanisa iwewo naShelton mukatadza kuwirirana pachigayo chamakasirwa nababa venyu handiti iye mukadzi udhimoni uyu iyeyu mukadzi uyu vakasvika pakusawirirana ticha naShelton vaiwirirana vanga vasingasiyane vaita kunge hangaiwa kudai vachiwirirana asi pakauya dhimoni iri rakasvika rikavhiringidza vana vanyamuri kupedzisira vakupanana majuti ticha naShelton kushanda muchigayo kuti iwe unogayisa mwedzi 1 then unopinda but vaisishanda pamwe chete ndikunyepere ticha vari kunyepere ava sisabudha vari kutaura chokwadi amen famba nebhora baba busisabudha handi saka inini ndabata vanhu paground andakurara nezuro isina airtime ndabata anonzi chiwacho chiyera ndikamupa nhamba yaofisa gore kuti afuone pana muprisa anga ari pabhesi pakanangana nebhesi remulocation ndakatuma munhu akamuka usiku akanitaza kuti muprisa aripo ndeupe akapiwa nhamba ndikakumbira airtime ndikakusvikira ndabata chiwacho chiyera akafonera mupurisa ticha iwo kana ukatadza kutora matano takuzoipindira semageto good mageto youth good ndine vanhu vari paground ndinotori nevanhu vari paground yes beta ana kareni tavapindira but unozwa kuti ana kareni mazanu pf ikazopindirwa nemazanu pf manje ka aipere mushi ndiri kunyebere ticha zvandiri kutaura izvi ya ndizvo zvichaizvo ya saka nyaya yezvine zviri kumapurisa pane mapurisa echikadzi ari kuenda kunotaura nemwana but ndozva kuti mwana anogona kunge achityisidzirwa anogona kunge achizotya kutaura but pane mared flags akawanda pane vanhu vepadhuze vandiudza kuti Emily yoright pane zvimwe zvinhu zvataiona but taitya kuzvitaura because mukadzi wako anotyirwa nevanhu mai nhasi tozvipedza nhasi totozvipedza dhimoni tida kuri namatira toribhabhatiza toribisa dhimoni izvi unozviziva tichaka mukadzi wako ngaatotenda kuti ndiri kuno kuSouth Africa izvezvi imweni munondiziva kuti inini handisvikirwe ndosvika ndega my kind of girl yes ndinoti mamoyo nyige komi mamoyo muingezeni vanonyatsoziva kuti ndinozvimiririra vanhesi vanhu mucomment section yamuingezi vanozviziva havandiudzirwe mukadzi wako nandichadhila naye ndega kana ndaitarara ndakavharirwa ndindaizovharirwa inini mamoyo chaiko kusvika nyaya yabuda pachena saka tichadati dhimoni rako iri ona zvekuita naro because ini ndagara ndinongweri kana ndapindira kumba moziva kuti muwinda ndinouya ndikamona ari pachigayo paipai baba vako vanga vari sawira vedu mukuru chaiye ndikamona ari pachigayo paipai ndomuwasaka pachigayo pai mukazonditera kumunda uku ndikupanza vatete yes my kind of girl usofti hwako iwohwo ticha handihude ndozviziva kuti uri soft handihude asi zvinomirira semurume hauye uchitongwa nemunhu iya pachigayo chakatengwa nana baba vako muexcombatendi chaanoganza chishonge chigayo chekumuchako wako amen mamoyo ndimamoyo uyu ndizvatoitesana mamoyo uyu tinotora control kana zvinhu zvaipa my kind of girl I like you girl wamira panzvimbo mira panzvimbo ndakurara muzoti nezuro sisimiri ndaisheya kuti ndoita sei ndakurara ndichitambudzika kuti ndodiniko ndichitrai kubata mozati network yekumba iri very bad wetsera munhu message haiperi ndakazorara muna 12 ndichitaura naofisa goreni ofisa gore vakati kudii ofisa gore vakati ndisendere mascreenshots ese awinawo amagadhagada pasocial media ndisendere toona kuti toita sei paground nevanhu ari kuno kuti chamiramira kuti todini waita laki kuti hausi paground izvo hausi paground mana mama ndivatemba ndatuma costa makuseni akaenda mukadzi wako akasvika akanyemera costa ndobva ndazosendera costa mascreenshots costa bvatoshamitsika kuti zvaari kutaura iye akutanze ipost yanhingirikiri ya2021 september ndikati saka kana munhu akarepa muna 2005 akazobatwa gore neyo anobva nzi repi yakapera nekuti tatisati akubata and still that person achiri kugara nemwana iyeye ende nezuro aiganza mumastreets machitaura kuti nyange mukadini hazvisi kuzondimisa kuita yandoda nezuro aiganza mumastreets mu ana samanta varipo apa ana miriye mwanani vanhu kuingezi ndiri kuvaona apa right
mwari mwakomenturu vaiona nezvakataura nonsense dzaanoda esa ndopa akazondibata akati mamoyo pane nyaya yakadesi waionere ndikati handachanda kuziva ndobva andikandira mascreenshots ndobva ndaikanda kugrupu rekurokesheni kwedu ndikati vanhu onei please vari pagiraundi uone kuti chii chiri kuitika ini ndobva ndazobata mumwe munhu wandakabata ari padhuze ndobva andiudza akati hainini mamoyo ndandichitya kuitaura nyaya iyi right Shelton chaiye wachina mukoma uyo akambopiwa zitanda akatomboiadresa nyaya iyi Shelton akatomboiadresa nyaya iyi yekubatwa kwemwana rafu akamboiadresa zvishoto handitika hanzvadzi makafidhiwa here makambofidhiwa makambofidhiwa nemukadzi uyu dhimoni renyu iri makambotaka uraiti ngatiteiso hanzvadzi ngatitsvage way forward imimi dhimoni iri muchiri kuda kuramba muchikondinya naro here munoona chiri kuitika inini ndakutopererwa wainde ndapererwa handikupererwa ndikuona ndikucreata problem ndichida kutaura futi problem saka ndashaya kuti ndakutoda mhanyuzi padecision because ndikada kuti nditaure kuti zvakati hazviiti ndikada kuti futi nditi zvakati hazviiti handingoona asi handisina chamungaita naye hanzvadzi confusion yamungaita apa chimaona munoziva kuti munhu ari capable of kubata mwana wenyu zvakadaro ari capable of kuti musi wamunombowa munoisigwa poison mukati wagoslo yemukafa ivi izvana zvapitaiziora mutararero iri right 100%. Koita rimwe side futi ngekuti andinoona vana vaina vana vangu futi jese vanoda kuti muchengete handiti zvivi kuti zvinoda kuti zitariswe futi izvozvo kuoneka kuti vana ava ndichada kuti vamwe mai vanozochengeta vana vake neuyu kuti zviite sei zvindibhalansire kuti sai kwangu sanoda kuti hanzvadzi vana mai vanaga vanogara namai vavo muchengeta vana rumwe namai vavo hazviiti here izvozvo zvinogona iwe ticha next thing uyu mukadzi wako achauraya iyoyo ukunzwa because chigayo cheche anotochida zvekudaro but chigayo cheche hachitoreke because chigayo cheche chakasiwa nababa vako muvietnam zve handiti hachitoreke zvekudaro chigayo cheche anoganza mukadzi wako iwo ticha iwoka udza vanhu varapa kuti unyatsondiziva unoziva unhu hwangu ena ndiri padhuze ticha iwo ndaikupambama ticha iweyo upekuke wopedza ukaparara idzi saka imimiko zvino zvikatimbotaura nyaya yekuti oraiti ngatitaurei panyaya yemwana ushu vana mune vana vanganimi vamwe vasiri vemukadzi ushu mune 2 kune uyu Shelton umwe ndeupi nemukoma wake anonzi Robert uripi Robert ari kumusha kuna mai yake mai vake vakashayika mai vake vakashayika saka kumusha ari kugara nani Robert ari kugara nambuya mai vamai vake uko ndotoda kungochengeta ari ikoko asi ari right ake aiwa zvituto zvakarongeka kubvira kuna nambuya vacho saka Shelton pashayiwa mai vamai handiti pashayiwa mbuya mai vamai handiti varipo but kwavari zvakatovaomerawo vakaomerwa munhu anogona ndibatsira ishi munina wangu ari kutopedza unezvemwana kuti kana kuti munhu anenge ndataura izva zvinoita hanzvadzi ndoda kubatsira ina handidi kurova mhuka ndakaviga mupinyi handidi kurova mhuka ndakaviga mupinyi chinoitika choti munin'ina wenyu imimi anenge achida kubatsira mwana womukoma wake handiti asi kumukadzi uku kunozomirawo sei nokuti munhu unenge azoswiriwa nemukadzi wake wachirinda mwana wenyu saka takuda kuti tinyatsobhalansa mwana yangu enda panzvimbo pari safe ka1 ehe mukadzi wemunin'ina wenyu ari kuti kudii nokuti panonetsawo nyaya dzevakadzi ndodziri kunetsa pa vasi varume vari kunetsa ehe mai vemwana nditaura navo mai vemwana vakati right mamoyo sabudha mira ndimbokudonza ndiudze mai vemwana then undibate kuwhatsapp ndakuda ndokuda iwe une kaunhu kandoda chaiko undibate kuwhatsapp yangu chaiyo alright sharp right mira tibate mai vemwana toda kuti muonesane panyaya yemwana kuti hawo imimi zvemukadzi wenyu kana mazodecide henyu kuti moda kurambana ndizvozvo kana mati moda kugara naye aiwa hazvina kuipa handitika asi toda kuwapa ishu yemwana want to make sure that this child is safe then zvimwe izvo moita yamunolagha inini fone nyaya kuti anoisa ndati hello imimi batai makada nditoda msama kufonera ex-wife yenyu hello aiwa imimi batai makada hello maisheli hello
My Shelton, hello. Melly, madrasa. Ndasikera wasura say right. Ndizama ba Shelton panapa. Andichika. Ngatichaure nyaya yemwana. Ndira kuti imi vanhu 2 ndimakaita mwana muri 2 andika ndoti muonesane apa ndimunoziva hama dzenyu ndimunoziva kwamunoberekwa kuonesana naye apa tionesane kuti mwana kwanga ave sefu kokuti mese munogadzikana ndekupi taurana nababa vemwana mhorisana baba vemwana mutaurirana apa takateerera Magadi Majo. This is right. And my Na watu kukula kuti mwana ayende kuna bangi ino kunkuyo na bana botewa na unenya yacho na yoni. Kuri safe. Babo ndifonera iwo ndakatara nawo ndakazoona kuti zvavari kutaura zvinenge zvimuita nemhaka yekuti imanira dzakaita hatinenge tisati kutodzingirisa mbiri saka ndaona kuti tiite kuti zvimwe zvinhu zvive safe kumwana first ngaambosudurwa oenda kuna baminuko ino kana ndichida kutaura inigopota ndichiendawo kana ari maholidays aya akaniite kuti kana waakunyatsoonavo vega kuti hazvishuwa zvimwe zvinenge zvaidi nokuona kwavo vosizondipawo mwana kana vachida asi kana ndachifunga kuti dzaigona ndozongopota ndichienda chinomuonera ikoko zviri mari dzemaschool fees tichionesana kuti tiri ikoko tese tiita kuti zvinova zvinotibatsira kuti imi mune muri paneutral ndiri paneutral zvinoita kuti zvinotibatsira kuti tezva tichienda kumberi sei. Sa iwe Mai Shelton kuna baba nini kuri safe here kuti mwana angaenda kuri safe ko mudzimai wavo ndataura navo vese vakabvuma ko iwe wakabva chii wakabvire kuna baba Shelton iwe una izvi mwana akutambura unongobva uchienda pane umwe murume zvakafamba sei ko iwe Mai Shelton zvinowanikwa zvisimela kuna munhu avangobva papapa pani munhu pasina chinenge chaitika hacho kuti unobva uchienda uchibuda uchienda pane umwe murume here iwe munini chidzokera kaunochengeta mwana wako inokuchengeta mwana ndamboramba kumuchengeta simeli pasi munhu angamboenda kwabamingo kuri safe uko umimi wangu ndoko aifanogambonogara ikoko nikaona basa kuno kuti ingotumiwa ikoko iwe uchati kudzokera nababa Shelton aiwa tongochengeta mwana ari ikoko iwo vaonota mutingi vanokandira mwana ikoko agari kuri safe vakazoti ndoda kungotora mwana aende kuholiday kumba ukuodi uri comfortable nazvo here vanotora ndiripo ini vanotora uripo voenda naye kuna mainini vavava iwe uripo kuna mena nako haindiko tokati mutaurira nakamuchionesana pana pamuchizizi chitoita arrangement yenyu takateerera rizinirana yapo taura baba Shelton mupane nemados and don'ts taura naye baba Shelton vachikumbira zvavanokumbira musanganai pakati mwana ndewenyu sanganai pakati wanai maisheu ona chatinoda kuti tiite panyaya yemwana ndo chinhu chikuru pane zvinhu zvese zvokuti izvo zvokuti zotevera izvozvo inini semuwazira ndoita nekuti kwazakadzira nepazvava ndindofanira kuziva kuti ndoachifana kuchidai sizini yangu bcause ndakutoziva kuti munhu ngao nedzisiro ndingi ndiri pasi ndopazviri kunanga saka inini semunhu handina kudzidzisa mukadzi wandiri kugara naye machero ndakamuroora nemari itinezi kuti ndofanira procedure yekuti kuende vazvizive zvichandibatsira nenomo kuti ndifonera muchiita kuti muziva mahwitness angu mangwana sometimes vabereki vari kudusha kupamwe hanzvadzi dzacho dziri kuzviziva enda wafona ndichivazivisa zviriko nemwana wavo but zvinoita kuti mangwana zvinondichinungura ndichipa decision ndikukumbira zvinga kunzi wazviitire saka unofanira kutoripa zvizhinji zvawakutosisa vanhu kuti munhu kana akadai akati achada kana kuti mukadzi kana kuti munhu akatipa decision yakadano ndichidai saka inini ndachita kuti mutemo ndo unotonga kuti iye anoita zvaanoda ndingaita zvandinoda asi decision nokuona zvinenge zvaa background zvinokupa wega kuti wei dai kana yachiona kuti kana neniwo zvainibhozodii dzaifanira kundidzirika ndingodai bhozodii ndingakadai andimaona kana ivo vachiziva kuti pane zvinoafekitana nomwana wavo vanofamba vega ikoko vozipedzera zvavo kuti ikoko but inini ndakatozovapa mukana iwo ndikaita kuti zvinhu zvive zviri straight but hapana chakabuda although inzi munhu iwe munhu but ndinofanira kunge tichiwirirana saka iwewe zvaunenge watoita unenge watondibatsira pakuti tinenge tichionerana mwana pamwe chete tichifungurana ko zvino mudzimai wenyu imimi uye dhimoni uyu haasi kuda kuti mugare kane mutaure namai shewa saka muzotaura sei panyaya yavana nokuti dhimoni harisi kuda kuti mutaure namai shewu ende 2 imi muri kuti vabereki hameno zvamukutaura kuti vabereki vachona vakazodii meno munonativa tete inini ndakaroora kumatoko vane maprocedure avanongoita wandidida but kuti
kutaura kwemunhu kakunofana kuzivikanwa. Saka imimi kundira kubvunzawo imimi procedure yeye kwavakarora ikoko imimi zvazvamudawo pachena kuti mukadzi uyu uri kushuwa akashungurudza mwana wenyu achidina chida chinyere public mucharipiwawo here. Ndizvo ndiri kutaura vake zasi apa havandiripe but inyaya yekuti unenge uchizviri mukwasha unovambira zvavanoita nekuti havana zvavanotoziva ivo vabereki vacho. Saka namuri mukwasha mwana vakushungurudziwa imimi hamuna chamunoita imi mufa kunda novapira zvakanaka asi imoshungurudzwa ini nokuti muri mukwasha mwana oshungurudzwa ake nokuti mwana hasi womwana wavo mwana womwe mukadzi asipo. Hazisirizvo but inini ndikufanira kuti nditumire mukadzi wangu ndiende naye kumusha kwavo ndosvika ndinopira mukadzi wangu nyaya yavo ndopa decision yangu ndosumuka ndodzokera kumba kwangu. Nokuti ini ndini ndiri kutadzirwa havasiwo vari kutadzirwa ende Zimbabwe yese iri kuziva kuti mai ava vari kutadza. Alright. Saka tozvizorwa kana vadzoka kuti decision yenyu munenge matoita ndeipi asi paipo zvino ngapambotaurwa nyaya yemwana musangane pakati iwe maishoton chitaura zvaunoda nezvausingadi vabashoton taurawo zvavanoshuvirawo nezvavano chiwirirana panyaya yemwana kuti dhimoni rava harisi kubvuma kuti haritodi kuti iwo taura mabashoton saka muchitotaura ipapa. Alright. Ndinoda kutenda kuti makambotora mwana mukamuteketewo zvakanaka nemukudzimai wenyu Mwari ngamuitewo zvakanaka mugara waikose pari zvino ndamboti mwana amboenda kukula pamingo kuri sefi pari zvino anogara kuna mwe wake. Napla chimwe chinhu chandafarira hangu kuti kuvana akambokugara chinotona zvokuti anotozivana nevamwe vana vari ikoko zvokuti chero ivo mainini vacho chaichaivo taitaura zvakanaka hatina kutukana kwataita kana kukanganisana patakaita vakatombouya mwarani kwedu asi vakazokundikana nekuda kwenguva vachitoti ndaida kutoona mwana ndakati ano mwana aenda kuchikoro sososo but taita zvekuwirirana mune zvakanaka saka sozi kuti pachinowanikwa pamwana achiri ari ikoko vanogona kutiudzawo zvakadai zvakadai tingorara matenda takadaro. Okay, right. Kana mchinge mazodecide decision mind yako kana kuti maybe mazodecide kuti mavasiya kupaya kana mazodecide kuti mudi muzogotizivisawo handiti kuti tizoziva kuti kwavewo here safe kuti maybe probably mukandokumbira mwana kana makana kuti mazodecide kuti ndazosiya hamuda kusiya tichiti pane podi wamusikana webasa kanenge achigara nevana mugara inyu navana venyu nemusikana webasa handitika vana dai vachongose pasina hacho muchizvigarira inyu navana venyu pamwe nekuti zvinozvo zvitonetsa kaizvi ende mukadzi wenyu kumutoko uyu munotomuda handimaona saka ndiye angotedza unhu wake ndiwo angotedza kungoita zvinhu zvakanaka mukadzi uyu ndaiso wish kuti dai ndambokusanganisai ndambosangana nemi imi nemukadzi uyu apa timbotaura nemi mese muri two timboyazinzwa problem because muri kubhirigwa kuti pane mweya yekumusha kwaende gona rechita mukadzi uyu hapana ane utsinye chete utsinye ndo waanongori nawo chete idhimoni kana noti dai anga nezvinhu zvinomwira paari dai achiitira nevana vake apa kosi achikozotsarudza wenyu chete. Ya ipapo panotinetse zvishuwa chete because ini chokwadi ani handigari pamba pamba handitinyepereni mukagara pamba mugodhlei naye hanzvadza mukagari pamba kamuri munhu wechirume mufa watofamba famba saka handina nguva yekuti ndikuziva zvokutozoona zvinhu zvacho kufungidzira asi unoziva kuti unenge undichizipenda mukadzi kuti ukadai kuti anobva aisa pressure kuti sei mwana wofa ainoita uye saka kune kuda kutoya kuedza kuti asi kana zvinhu zvadai zvanaka manje zvakuda pachena zvaakuzivikanwa kuti ndozviripo ndozvaari kuita saka zvaakureva zvakati. Right. Mai Shelton, kwemima mukasitora mwana mugari nemwana here? Ndinokwanisa. Saka problem iri papi kuti mutore mwana iyi mwana uyu kuzogara nemi ikoko. Pamunouya kuno kumoya nemwana abe mwana uyu achiona mwana wavowo kana babe mwana opota chikwira basa chiyo kuzoona mwana kuko kwamunogara kwese. Nditorira izvo zvesimela ndinokwanisa kugara naye. Saka sei tukuisa mwana kunamba mnini? Kuna mainini namba mnini futi atizozivi kuti zvinozodii futi papando kutogona kuzoungana futi one day takutsvaga zvenikikiri kuti zviri kufamba sei. Chikonesa pazvo nomba handina mari yekuti akwanise kuya kunoko. Mwana? Handina mari. Mwana unoenda kuchikoro here? Anoenda kuchikoro. Grade ani? Gauna grade 2. Grade 2. Handisi kudzava Shelton. Ndakazenge ndamudzokoredzesa pane pandaida kuti apike alright. Saka chichausina imari yekuti inde kuZimbabwe kunotora mwana udzoke naye? Handina mari kwazvino handitomboshanda kwandaenda takamiswa pakasara munhu ona aishanda ipapo. Saka unotsvaka pamwe? Saka zvikangoita kuti wawana pamwe unotomanya kunotora mwana? Ndinoenda. Tikakutsvagira transport yekuti ukwire uinde kunotora mwana unoenda ukanotora mwana? Ndinokwanisa kuenda. Kuti kune vanhu vebhazi vanotaura navo kuti vakukwidze uinde navo uko totaura navo kuti vadzoke futi newe. Zvinoita.
Alright, saka ndichavafonera ndodzati vati kuti kudii. Then baba Shelton anobvumirira kuti mwana uye kuSouth Africa. Ngavambotaura umwana wavoyo. Baba Shelton munoona sei nyaya yekuti mwana aende kunogara namai? Kana iye achiziva kuti achizokwanisa kumuremera pamberi, it's okay for that. Kana achiziva kuti zvinozomuremera iye upenyu hwaange ari kuziva mararamiro aari kuita kuSouth Africa kuti akamira sei. Zviri kumbopota zvichimuremera zvinozorema apa here kana zvinonzi zvichiri right kana kuti zvakarongeka. It's okay, anogona kutora mwana nekuti chakaipa ndechekuti zvinozoona dambudziko futi rekuti mwana iye azodai. Kana tida kupedza kutadza kuti kana ndakumuomera ngaazoredza kukasabvisa vanhu nenguva. Vanhu vazive kuti zvandai pamwana uyoya. Asi iwo chero mwana akaenda kuna mai vake zvino baba Shelton mwana ndewenyu unoita muchibatsirawozve. Hello, mwana ndewenyu. Ndiri kuti chero mwana akaenda kuna mai Shelton, imi mwana ndewenyu. Moita muchibatsira chero mwana kuna mai vake. Andimaona. Mukawana $30 motumirawo moti ndabhadhara school fees yemwana. Yotobhadharwa mwana school fees. Anditi muonawo $30 motitumira ikachinjwa $30 kunoku. Unotenga hembe dzemwana muPep store. Mwana akapfeka. Zvino chitopa mukafunga kuti ndinoda kuzoonawo mwana kunoku. Mune passport ere? Ini? Aiwa ndina passport, ndasati amudatora passport. Mubva matora passport kuti tikarambida kuzotionawo mwana, moya mchizoona mumboita nguva moya munoita 2 weeks muchiona mwana mune mwana wenyu, muchiona mwana kunoku, modzokera henyu kana kuti mai vemwana vanopota chitakura mugona kusangana pakati kuti mai mwana imboya nemwana kunoku, ndaisawo half year transport, iwe chisawo half year transport, oya nemwana kuZimbabwe, moya mupowa mwana, moswera nemwana, mombogara nemwana muchiona mwana kana vodzoka votakura mwana vodzoka, inonzi co-parenting. Saka ngatidaiso iwe mai Shelton chiregera masizvo mwana atogwa nabamnini izvozvi mwana kuti tange benzi nyaya dzezvikoro kuti wabviswa apa ngatichirega yapedze gore ari kuna bamnini uku tichiona kuti zvakamira sei anditi kuti sakanga semwana chikoro gore rikapera tichiona kana pasina any complaints modecide kuti oindirira mberi ari pana bamnini kana pane tuma complaints we mai Shelton tokubatsira wozouya kunotora mwana woinda baba Shelton vachizviziva. Anditika, alright. Saka vanzonzi munozonipa namba yemudzimai wenyu ndinoda kumbotaura naye tipowa kuti dambudziko rake ringave nokuti zvinhu zvakadai zvoputsa imba. Zvinoputsa imba kuputsika chako chako imba unoinda navo vana vaviri ava kanogara navo kwanogara kuchakaruku. Ya izvozvo mamunyepi ende ndakatobatikana dzikaitika naye ndamuudza kuti ndakabatikana zvokuti handaifunga kuti ungandidaro mulife mangu nezvandaitarisira. Ndaiti ndaizowana mai vevana vangu. Exactly. Chifara ende zvinhu zvandiye ndichikuitira iwewe nevana nekuti unenge uchichengeta vana nguva dzese ndisipo saka ibasa hombe rawokuita kwandiri. Saka izvozvo ndachimutenda but anga asingazvione kuti munhu panotaura anenge achireva chii nekuti nyaya hatina kuigarira toga haina kutanga nhasi yakatanga kumashure ndakatomboigarira pasi andinoona ndokubva taibva iwe zvezvikaite chiti itiminzi kuti hapachina chatinavamba tichitaura andinoona. Right. Ndipei namba yake, ndipeiwo namba yake ndimbotaura naye ntoga. Then if there's a need yekuti chizokusanganisa imose ndozomufonera imi muripo iye aripo. Then timboyatsonzwa kuti dambudziko rake ringave riri pai. Because asizvo zvimbori simple zviri difficult. Kana ane grudge namai ava, havasi mai ava vari kutaura mwana anachanoziva. Mwana kana chida imba yake ngachengetedze imba yake, otherwise unoswera angojoinawo ningikiri the Ashao club kana kada kuramba achiita nini. Because izvo ndine vanini vangu vakawanda baba Shelton vakawanza zvokuti izvo zvindaitogona kuzokuchatisai vakawandisa pamadiaries apa kana asingadi murume akatambisa murume anditi asingadi tinodorine vakanotozochengeta vana venyu zvakanaka mukatozogara zvakanaka saka ngaabatise murume wake zvakanaka. Ndinotenda itai kuti mutore nhamba mumbotaura naye. Ndipei nhamba. 0787 895 275 but ndambonza chinzi anga atorwa nemapurisa here handa kuziva yangu zvakufamba sei. Aiwa mapurisa gaambotogwa nawo chero akanorohwa ndikoko gaambotogwa nokuti adzoka akuziva kuti abuse inosungisa. Alright, saka ndichakufonera kana ndamubata hanzvadzi tozoona kuti afarika ini mbotaura naye toga ndozokufonerai. Alright hanzvadzi. Right. At least baba Shelton, mai Shelton. Uchiona nyaya iyi ichibuda pasocial media nezuro yemwana wako wakafila sei? Ndakarodwa simene ndakabatikana ndisina tomboiti.
Ukadi, what did you do after waona Nyaya? Kulindana baba ndio tumachoka kwa WhatsApp kwa ndakablock wane mkazi wako. Ndakana zokuzwa phone ne coach yache manene. Wakajoinwa ukahamba nemkazi wawo. Iye you udimu. Akakone mulimo wawo Watu wakadari pana kufuna. Wachichera? Hello? Ndaswera sei. Chaswera, muchiri pachirongwa here? Ndiripo pachirongwa. Alright, ndachida kucontribute panyaya yana my Shelton iyo. Okay. Munhu nemunhu ngagare nemwana wake SIS MELLY. Anditi. Inini ndiri stepmother. Anditi ka. Kwete kuti ndinotogara nevana vemurume wangu kubva vari vadiki. Kadiki kacho vaiva grade 2 momba yaiva grade 5. Anditi ka. But takagara zvakanaka. Mai vevana handinambogara problem navo. Baba vevana handambogara problem navo. But hama SIS MELLY ndinotaura zvekuti wega unosvika pakuti ndoita seiko inini. Munhu ngagare nemwana wake uye hama ngadzigone kutaura because ivo pavanenge vachifungidzira kuti vari kufikisa mukadzi uyu ka munhu SIS MELLY anotsamwa. Kana mai vemwana vakagona kusiya mwana wavo vachikrosa bhodha vachienda kuSouth Africa vaiti anobikirwa nani anowachirwa nani. Mwana vakasiya kumunin'ina wavo mai vemwana. Vasiye kumunin'ina wavo baba vemwana hanzi mainini vemwana ndivakati mboye mutore mwana ajaire vamwe vana variko vazivani ndokutora kwacha baba vachi mwana kuisa kuna mai avo. But izvozvo ndizvo hazvo vakasiyira umwe munhu achirambe but kana iye munin'ina paakaendesa mwana pacho ipapo handiti akakonzauta here namai Shehu vacho. Handizivi ipapo. Handizivi. Zvakaoma kuti umwe mukadzi areve mwana wemwe mukadzi. Zvakaoma. Zvakangoma munhu nemunhu nemwana wake please. Mutemo unoti mwana kusvika 18 years. Ende mutemo unoti mwana unogara namai vake kusvika 18 years. Chii chinovapa kurara hope vachidya sadza vachiziva kuti mwana wavo ari uko ari kuna baba wacho. Vanoti stepmother ndiye angazvigona here kana iye vakagona kusiyawo. Kana baba Shehu vane vana vangani vakaita vakadzi vangani. Saka chii chinovapa kuti mukadzi uyu angafara kuti zveshuwa mwana wangu ndiri kugara nemwana wemwe mukadzi. Munhu wese anofana kutevedza mwana. Kana baba vake vamutora vanongoishandisa zvekuti madzi vachona vanese madzi vane pamuromo. Vanhu vasati vanofana ingovesibhaka. Pinduranei. Vanazokuwisana. Mati? Vari vanga vachikupindurai pane imwe foni. Okay, handina kunzwa zvavataura. Hanzi dzokorodzai. Ndiri kuti ndibaba Shehu here vari kupindura. Aiwa ndimai Shehu. Ndimai Shehu, mati chii mai Shehu dzokorodzai? Kuti isusu pakuuya kubasa unosirawo kana uri mukadzi ane vana uchibva kuZimbabwe unosirawo hama yako sekusiya kwakaitwa Shelton kuna mainini vake. Hazvirevi kuti kana baba vake vachi vanomuda unenge usingatarisiri kuti kune mumwe mukadzi anorwadziwa nemwana wemurume kana kuti unenge usina bad mind yekuti unenge uchifungira vanhu vese vari rakusa izvozvo. Saka pane pasina nidhi yokuti urambidze mwana kunoona baba vake kuna mainini. Asi kana zvakaiso vanhu ngavachitora decision from that then voona nezvinoenderera mberi kuti zvakamira sei. Morega kutarisa kuti akazosiya mwana akazagumbuchengeta achigona kuti uchibva kumusha uchiya kuSouth Africa utakurana nemwana usati wava nepekushanda usati wava nechekuita usati wava nechekubasa. Like now iko zvine zvinhu asi pabasa ndidi kana une mwana kuti panocreata imwe problem zvezvakati. Saka ukasiya mwana zvinoita sekuti unogona kushanda uchitumira zvinhu kumba. Ivo pakutora kwavakaita mwana vanga vakagona pakusiya kuti pakuzoshungurudzwa kwemwana ndipo parasika. Saka panofana kutariswa nepakushungurudzwa kwemwana uchibva ipapo ushinda mberi zvopa zvidzidzo kuna mai Shehu nababa Shehu chete. Alright, kukupindura ipapo mai Shehu iwewo pawabvunzwa kuti sorry internet yangu yaita down ngadai ndiri kukupindura zvakanaka ndichiona makomenti but ndiri kungotaura pafoni. Iwewe pabvunzwa kunzi toita sei nemwana uchiti hello baba Shehu uchiti hello mai Shehu wadecida zvekuti mwana aende kwabamini. Uri kuziva here kuti kwabamini ikoko ari kundogara sei nekuti ari kundogarawo neumwe mukadzi. Kana uri mukadzi gara nemwana wako chero ukaenda pasi pebridge unenge une mwana wako. Inzwai amai kwabamini kuri kuendwa kumba kwemunin'ina wangu ndokwaaingogara ndokwakatorwa kubva. Saka munin'ina wangu nyangwe akachungurudzika ari ikoko zviri born in my blood ndinokwanisa kuti ndikaona mari sezvandandakaronga kuti August ndikaona mari ndoenda kumba. Zvasiyana nekuti mumwe mukadzi asiri weropa rangu inini ari wekuti takatorerana murume ipako ndopari kunetsa. Saka
asi kana makutaura nhau iri paruzhinji saizvozvika musatarisa kuti imimi nokuti muri step mother saka imimi zvinokurwadzai kana kuti hazvikurwadzei tarisai maitikiro wakaita nyaya kwakatangira nyaya nekwaikuenda nepairi kwezvinoizvi ndo pamunofana kutarisa kuti mugowana kukomenta zvinovakurudza vanhu vari munyaya iyoyo. Violence mode activated. Right, taura kutaura. Vakutoda kufambirawo dzenyu kuti vanoti dziri kumira side kwenyu dzofambirwa nemadhairies mutamba ino dzosara dzafambirwa. Okay, thank you very much, stepmom. Thank you. Thank you. Right, sanzi stepmom nemuno. Right. Maisheu ndofunga Nyaya. Hello. Ndofunga Nyaya nzwika wainzwa Nyaya vamwana ndaona mbachingofona ndaona mukatamana Maisheu munotukwa nekuti Maisheu akatogumbuka kudhara Nyaya mwana wake. Samka yamutaura zina chi inongosiya. Munongopedzerwa. Amen. Hello kola. Hello Simon. Muri sei? Ine angundoda kudaira khona abva kutaura manje. Okay. Khona you are a bitter stepmom. Haukuziya njira rezviri kutaurwa pano. Panotaurwa neabuse mwana. Apakutaurwa nebitter stepmom. Iwewe uri stepmom, hatasi kuti life yako nemukuba wakatora ere muri okay. If you were okay, you were receiving enough love. Waigona kupa love mwana. Kana vana vanenge vachigara navo zvisina kuti mai vatora ripi. Kana munhu aita stepmom ane right yekurohwa somewhere. Plus anokwanisa kutotadza even kunyika manidzi emwana. But kana baba vacho varipo vaine needs, let the father take care of the child. Iwe as stepmom harisi duty rako kuti murume wakazokuroora aine vana pachengete vana vake. Just because iwe wazozvarawo unoziva chinonzi mwana kubva kudzinza rababa vake. Saka mwana ndibaba. Paternal parent ine right, bigger right yekuchengeta mwana. Saka iwe bitter stepmom to bear time yako. Even I'm not a stepmom, but you don't understand the plenty of stepmom. But what you've been saying is bullshit. Nyara kuti zurimbwa. Nyaya mutoro yemwana is sensitive issue. Abuse yemwana iyo wakazvora mwana mutekedza zvinhu zvemwana musikana kuti asatadzisa mwana chingo chake. Hazvisi right. This is the demon of yours, Baba Stelton. Means them. Usaita kuba wakadziswa. Mwana atukwa neZimbabwe, mukadzi atukwa neZimbabwe yese. Mukadzi ari mumaoko emapurisa neabuse. Ndo unogara naye uchiti mukadzi. Unomukwira wakagara pai. Unomukwira chirudzi. Usaite kuba muhari yekwabholaza. Uda imomo. Muhari yekwabholaza kana uri muhari yekwabholaza wewe Baba Stelton. Hauna varume zvavanoita kuchengeta vana vavo. Unochengeterwa mwana nababa mumwe kwakabva mukadzi wako. Iwe wakanepedza makumbo matatu. Uri mudume rudzii. Kwai muda muhari yekwabholaza. Zvakaoma. I'm very angry at the moment. And this is stepmom. But munhu wese uchinyenga nemurume ane mwana unozviziva kuti murume uyu ane mwana because chinotanga kuti kuroorwa chinotanga icourtship. Maziva muchidanana munenge muchitaura nezvevana and imi mastepmom asi munenge muchitopretenda kuti munoda vana ivavo because chamunenge muchida kupinda mapinda makutaura kuti munhu kumwana wamai vake. Why did you date him aine mwana asiri kuna mai vake anoziva kuti ane mwana iwe usingade zvevana wakamanikidzwa. Musafambire dzimba chete kana kufambira kuroorwa chete. Fambirai munhu nemabranches awo. What's good for the goose is good for the gander. Kana uchiti kana mbana yaroorwa, sorry to say mbana, I'm talking about single parents. Kana mbana yaroorwa murume anofanira kuda tree nemabranches aro. But when it comes to the men you say it otherwise. Vakadzi mune double standards. Futsike when stepmothers vanoabhiza vanhu. Anoabhiza vana vevanhu. It's almost
kudaro. Kola ghost nemra kotonzani. Sewekona ababa. Inema issues. Inema ababa sema mkola yonema issues. Time yanati nacho kutaura nasi. Haisi naye kudiscussa. Ndinoka maisha ne step mothers. We are only concentrating on the topic of a child that abused. Stop. So okay, step mother discuss together. And it's not everyone in South Africa who is making ends meet. People are suffering in South Africa. Also in the UK, job shortage, joblessness, unemployment. It's all over the world. It's a global issue. So that then you know what you might unemployed. Kana unemployed, otherwise it's not able to have one of the Zimbabwe. They couldn't change it and everything for call. This situation in South Africa is a short people. You know what I say like you want to with unemployed people. You told you talk, speak. Yeah, kola matara mapoints ayo mune fire kola ndida kusema kuti ni one. You also have your issues. But before you also have your problems. Violence about the activated. Just because we don't you don't have problems. You have no issues. The problem you are dependent on an adult. You don't want a sensitive issue, regardless of what position you hold in the marriage. Whether you are a step mom or you are the mom, my real mom, my tender mom, whatever you call it. Nyaya, yemwana is sensitive. Parents cannot fend for themselves. They can't back themselves. I have a problem now. You depend on someone, maybe like dependent wife. I think we have to watch it when I say to someone. How can she take a chance to South Africa? Yes, she's unemployed. With all this, do nothing happening. But no process of him at the yemwana. What you've been talking about, these are moving off to Yemaka Zilim to Fulani to Matter. I'm not problems, I'm not about that. Apana chakaipa chokola apana kana chakaipa popota kuna ina ngobvunza kuti mbomira mari mnina naida kungobvunza kuti ghost nemura kundiyani Facebook because unaro chete mapopotera wacha ine munhu ane ghost I don't even want it though, really. That's the truth. But that what you are, I am a mother, that what you are, and I'm mother and chicken. It's only mother on a dream, child. And a good life. But I understand it when another one says, guys, I got nothing. Nothing for that. But I'm going to come my prayer. Can I just see my mother? And yeah. Then I'm so much from my town as my mother. Now. I feel like I'm going to do one of my section. Otherwise, listen and I'm doing because it did not go. But that part, I'm going to got to the Sunday, Nyaya Giovanna to the sensitive. You have to name all 10 moms to pay for your dance. You are not to step my mother again. What I call, thank you very much. Right. In guys, Bomireka, Timofonera Mkazushu. Bomireka Chama calls.
chimbomirai zvemacalls timbofonera mukadzi uyu kana mara maiwe kani imbomirai macalls anyway imbomirai ndotodropa macalls enyawandisa apa imbomirai zvemacalls timbofonera mukadzi uyu imbomirai zvemacalls timbofonera aiwe kani nondofona sei kungodai maiwe ndikurimidza plus 263 ndikaifanira mukadzi munyatso kutuka iye mazhuwa uyu tukai uyu musatukane pachenyu right maishe ndabva kudonedza handika ndida kuti makola uye pafoni ipapo tipedzerane naye zvakanaka sharp right saka sendafonera mukadzi uyu namba dzake ndaisa apa pinai namba mucomment section pinai namba mucomment section pinai namba mucomment section guys dzekufona kuitira kuti mukadzi yachimbo apa imubva matofona uko handika mubva mapedzerana kole vaya nehasha mubva madzoka mubva manyatso kupedza mubva manyatso kupedzera kola uyu animona mubva manyatso kupedzera kola uyu vanhu vari kufona imbomirai isai namba guys isai namba mukatumu guys isai namba dzemacalls vanhu imbomirai kufona midway iyi topic iyi ini ndichaya nelive yangu manheru imakutotanga kuti isai ndikiri namba isai namba kungoti nyacho pamwe ine mahai vanhu vari sensitive nenyaya dzakadai saka unongovarega vombopedza shungu nokuti inyaya inotacha anomuona right isai namba guys isai namba tifonere mai vemwana vanhu vari kufona imbomirai kufona please panamira musha haya foni dzawa idzodzidzi saka manheru muchatesa kudzoka palive kai manheru nandangoti tiri kuita 45 minutes tobva muchatesa kudzoka manheru palive nokuti makuda toita show hey imbomirai kufona please yes okay man is man God's man, God. Nasi tine live yeusiku yaya handiti chikapa padiaries so anenge ari mupolisi cheta tachitibhabhatidza kadhimoni iri tachitibvise dhimoni iri mavari mayaro anoda iri foni Hello, muri right here. Mukutaura naSIS MELLY muchiri kupolisi. naSIS MELLY diaries muchiri kupolisi here. Muchiri kupolisi here. Mati? Madzoka here kubva kumapurisa vati muchiriko. Ndiriko ndikutosvika. Muri kutosvikako? Alright, alright. Asata kubatana nemapurisa aripo. Ndachida kuti budai panze ndimbotaura nemi 2 minutes. Alright. Kwanzi ndikupe panze. Alright, wabuda. Ko chiri kuitika naye muningina nenyaya because toda kuti toshanda nemapurisa saka toda kuti tituonesana tiri social workers. Sida kunzwisisa kuti zvakafamba sei panyaya. Chii chakaitika panyaya kutenderera pa social media? Alright, ndakasenda post nezuro. Nditaura nezvemwana zvandamuita kuti ndakanyora kuti zvichita sezviri kuitika ndakambomuadvisa kumashure kumushure mange mai vacho vanzishungurudza vachindituka vachindidoti ndinoda kutupeka murume nekuti hauna mwana mukomana tichitonga ndopatakabva ndagumbuka ndikabva ndatanga kuadhisa mwana ipapo last year muna November.
Ukaze wachinja here kuti ubate mwana zvakanaka. Takazoenda kumusha muna December. Takazoenda tikazodzoka muna January tikagadzirisa. Asi kubva ipapo mwana anozondobvira akandifarira. Saka iwewe posti yezuro wakanga wakaiunzirei paFacebook kana zviri zvinhu zvakaitika kudhara? Mati? Wakaiunzirei paFacebook nezuro kana zviri zvinhu zvakaitika kare kare? Pane nyaya yakaiswa yemwana ainzi ari kushungurudzwa here ane 1 year 4. Ndopandakakomenda ipapo. Vanhu vairamba kuti ange hazviitike. Ndopandakakomenda ndichiedza kuti zvinoitika zvinhu zvamuri kuramba. Saka iwewe right naimainini une vana ndije? Une vana 2 ndizvo? Ndine 2. Unoziva kuti waputsa imba yako? Uri kuzviziva kuti waputsa imba yako nesocial media? Murume wako anambokutsiura nyaya yefoni? Mati? Murume wako anambokutsiura here nyaya yefoni? Akambodzitsiura. Murume wako anambotaura nenyaya yekubata mwana wake Rafu? Akataura ndopachakazoenda kunogadzirisa. Kupa after that pesa paka pasina Rafu yaunga uchita kumuruma pakataura nyaya yemwana? Mati? After mataurana hapana Rafu yawaipindura iwe kana kukubvunza nenyaya yemwana? Pane vanhu vandambopindura Rafu, vamwe vanga vachituka, vamwe vachita sei, ndo ndambopindura Rafu. Ndoreva murume wako, handisitaura nezvamwe vanhu. Ndoreva murume wako. Murume kuti pai anambokutsiura here recently apa nenyaya yemwana yekubata mwana Rafu? Akambodzitsiura ndopandikutaura pacho pakaenedzana muna November, akambodzitsiura tikazogadzirisa. Pati nai muningina ko mwana chero mai vacho vaingokufonera kutanga kukushaudha? Mai vacho? Aiwa, vanga vasingafanira taitaura tese kuFacebook because namba dzaona ndakadzidilita patakambonyepana paapp ndakadzidilita takutaura kuFacebook. Saka ndakazongotanga pane pandakazongowatuka vasina kunditanga. Wakangovatuka ndiwe? Ko waivatukirei? Unoonasa kuti vachadzoka pamurume uya? Mati? Waivatukirei? Waionasa kuti vari kuda murume wako? Panga pataurika nenyaya yawo, murume angataura nezvawo, saka inga ndisingachangode kunzwa nezvawo. SIS MELLY. Alright. Anti wati uyu muroora wako unomuziva iwe kubva kuchakarika. Taura naye aripo apa. Tisati ape mapurisa foni. Taura naye. Ndiani? Muroora kudziva chiso wako. Usade kunyembera kudzungaira iwe. Usayembere kuda soft uda kuita panapa uchivhurwa naSIS MELLY, uda kuita set. Tinokuziva, tikukuziva, handiti? Mwana uyu wamutambudza kwenguva yakareba. Ende vanhu vachitya kukunanga iwo because unozviona kuti giya zvako uri pachigayo, ukamira pachigayo paipai uchizvita kunge chigayo chako. Tikukuziva. And I'm the reason why kumapurisa ikoko ndini ndakuita kuti utorwe. Wakatorwa usiku. And then waita laki munin'ina kuti handisi muarea, handisi panzvimbo. Nokuti inini ndandichauya because inini kungofamba kubva papedu kusvika pachigayo. Plazina handityi, handivhunduke, ndaitokauya usiku pachigayo ipo paipai mapurisa ndoangati azotitora. Pachigayo pachita chimoto. Saka usade kunyemera hako kudzungaira uchitanzi ndakazomuabhusa ndikazomusiya because inini ndine vanhu vangu vari paground. Pandakatoona nyaya ichitendera nezuwo vakandibata, ini ndabva ndakabata vandakabata. Vabva vandiudza vakati aiwa zviri kuitika asi tinototya kuti tizvitaure but zvanaka zvokuti zvazosvikawo kwauriwo because iwe hauna munhu waunotya. Saka usade kunyemera hako kudzungaira munin'ina. Mwana unyango dai wakatukana namai vake chero dai wakaita seka, iwe ndowakatora wakatorera munhu murume. Saka iwe waitokana kutozvininipisa kuti tangonyango dai vanga vachida kukutuka naishotorera tonara pamwe iwe ndowakatovatanga because neunhu hwako iwewoka handikurambiri. Ndiwakatotanga kundiwo wakatotanga kutuka maishotori iwewe. Kana yeti cho hana matyira. Kusiya kamunakunako kamaishoto nacho azotorana neiwo ameno handiziva kuti ndingakuti chii. Hauna kusiyana na Linda ngirikena anonetsana na Daddy Hope iwe. Uri munhu werudzi iwe. Pindura. Irani zari? Pindura. Irani zari? Wanyarara manje watizii manje watizii. Ndinokugadzirira timu iri paground, ndokugadzirira timu ikakufurufusha zvokuti unorongedza wega pachigayo paipai as long mwana uchimuita iwe kumuita ka. Chichakuita wasitake ndenge dzidiki.
ngezidiki sereke because unozwa tinodzivana from corner to corner kubva panhamba 73 pamai madzisa kusvika 400 kwagogochi tinozivana zvokudaro. Adona wadona mira mamoyo mira wadona where is motivated wadona watiza ngazoke unaza na indasana mapurisa na mpurisa alipo iwe ndichekireka mpurisa alipo chinyatso taura nempurisa ti ataimu apa ndikotsvaga munhu anoona kuti mupurisa aripo nasabva pane ladies ndo dzinoshanda masikati ndandinokuuza ndi paunongoti ndonobvera chindipirawo mpurisa foni ndaenda kuti ndibva chimutipirawo mpurisa foni tishanda tose achindoti mpurisa nyaya iyi tikutoifolowa bataimunhu advice tokuexposa yona nchida kuti zvinowatisa ende achadzoki une zvawamitaii achadzoki toda kuvambomumburudza pabhesi pako paingezi panomburudzwa munhu achingirwa mvura nehosipaipi achiumburudzwa achirola hei panonzi pachiranga mapenzi pabhesi papo zvotoziva sei kuti pabhesi todiiko tirwise zviri kuitika pabhesi pachiranga mapenzi kuti tiise moto netiweki ndo iri kunetsa nokuti tachikonhonge tabata kareni ari paground batai kareni imi paground apa tiwe kuti aufa batai kareni sha tsvagai kareni tiwe kuti aufa ndiani aripo because anojairira mozoti anojairira SIS MELLY anojairira anojairira vanhu aiAbuswer ndikazomira pane munhu wandakataura kuti naye manheru akanditi mamwe uri right pane mared flags andakaona you might be right pamberi pevanhu anoita kunge mwanaye ari kumuda seka but akabhataura kuti pane zvandakaona but ndiri kutya kuzvikomenda panapa pafacebook pane vanhu kuti vanomutya mukadzi waticha anotyiwa une zvaakabata zvaakazora une zvamai panapa tinozvibhabhatidza tinozvipedza pano zvongopedzwa zvongodzugwa zvodzugwa nemadhayari zvezvo zvodzugwa ipapa asi munhu mukuru wokuti akatsindimara SIS MELLY hazvitomboenderane neeji yake akatsindimara zvokuti hanzi nalangapingi chimboita neutral tichapedzisira kuti neutral kwaiko zvino anoda kumbofambiwa. This should be a lesson. We must set an example. Handi kakunana step mother vanoshungurudza vana vevarume handi vakawanda venyapa guys munavo vana vevarume kana kuti vana vakaitwa kunzoko handi but nyaya dzikude because unenge uchingomubatawo zvekungoti kuti asashungurudzike anouya oseka obikira mwana wevanhu wodi hazvina kunzi nyatso kumuda mwana wemutorobise pamwe ubite wako but haurwadziwi nokuchena nekugesa mwana haurwadziwi nokupa mwana chikafu chokudyiwa nevana vako haurwadziwi nokuti urege mwana chisununguka atika kana apedza oenda kuba kwamai vake hazvina kurwadzi handiti tine nyaya yakuda mahachi yatinoda tofambira handina kumubvunza ticha muchinzwa apa kuti akauya kavapesanisa ticha nasheuton akavhiringidza zvinhu akaita mitemo imwe yakamboonekwa pasi pano unoona chikuitika ndechekudai kune nyaya yakuda mahachi iri kutenderera izvo so nyaya yakuda mahachi iriko iritonesa mwana akaguriwa makumbo nokuda kwanani kwana mai handiona vanhu tichiona tichisiya tichiregedza handiona motikwa neutral ichazoitwa pakupedzisira kwaiko zvino fire holy ghost fire patricia ukutora zvekutanza aende kujeri unozoti jeri redu kana maprizini tinoroona takamira kulocation uchi paprizini ako only 3 cases kubva mulocation medu tinotofamba netsoka kuenda paprizini anokuenda kumunda ndokufani kutaura kuti kumunda kune munda muhombe unonzi namba 11 unorwadza zvokuti ukakandwa imomo kunzi kwere makakotama imomo unonzwa ushuka kungoti izvezvo vasungwa vakutonda vachashanda vachaita sezvavakuita vaita kugara namba 11 yaigadzira munhu munda iwo wainzi namba 11 pakadoma guys ityai social media kana usiri socialite zvaunoita mabasa aunoita kana une vana vemurume kana une chii itya social media handika nokuti unodonha naye unopwanya kana usina kuijaira usiri socialite ane mazviona itai do the right thing nokuti tiri kugadzirisa nyika do the right thing handi maona akapindurana nevanhu ini ndo zvakazondikuita forogonya yangu kuti akapindurana nevanhu macomments achitaura kuti chero mukadaro munogoitei achipindurana ndikabatwa nemumwe wedu wekuingeza ari pabotswana pakati sisi mamwe ndinongokwanisa kudzipambira nyaya idzi titasidei ndikati iwe zviri kuitika kupi pakati pindai mumastreets apa ninda nditombori mumastreets ndopandakapinda mumastreets kudai kuona haikona mashura ndione left and right stenda ndione kupeji kwenyu ndione uku ndikati chii chiri kuitika panapa ndobva ndakanda nyaya kugrupu rekulocation iri
kwasina vamweni kwasina chi inonzi data rekuuya pafacebook mawanwana ilepo vamwe vakati imini unozokwa ndogara ndiri kure kuti ndiende kuchigayo weko ndinobata kuchigayo ndikati itaiwo plani kudzimara ndikazoti no mani Pauline tuma Mike aende pabhesi izvezvi aende pabhesi aunoti pabhesi panani Mike akatoti pabhesi pana gore ndiyauya manhera naye namba dzagore tinadzo pano pamba pabhesi pachona kadoma kune kunonakidzawo muri kukadoma fedhi kumbi kwemidambo yako muri kukadoma kumbi kwetimbo yako ini muri saidzi ripi ingezi location idiki ine nhubu zvokuti nhubu kunonakidzawo hauku kune kunonakidzawo unoona polisi chekukumba kuramba kupfeka mamaski pakatanga korona vakazotumirwa masoja kune nhubu dzisingaite ndoka location gacheva haisi location hombe inomboshamisira sei zvakakunyanya asi kunonakidza ndatozviona kunenge kune nhubu koda kumbouyiwa kundiziva ndiri mamwoyo ndini chaikere uri kuziva voisi ndini nandazviona usati munhu yano mwana yaanopenga sisimenika vanhu vanotomutya pachimana ukunati shelton ane muridzi wezita rakazopuhwa mwana weshelton ane munhu wakanaka shelton moza shelton aitoza kuti mulokesheni pananhingi pai panotambwa wakanoita sei aipota achipa vanhu upfu pachigaya ndi muchigayo mune upfu unosaririra aipota achipa kana vanhu upfu kuti uya henyu mutore vanhu vanoziva rere zvakavhariswa pakauya benzi irori akati upiwo unotengeswa saka unenge achida kutora achiba iye ubva vanhu newasara mujigaya achitora iye unoti sisi ndinenge mwana uya ane mwoyo wakaipa zvekuti handigoni kuzvifungidzira waitokona ticha achifamba nashelton vari truso vana vemunhu vakagirebhana vana vamuzheve vachibva kubhawa vachidedzera imba kwaona mai vangu vamurodhi vachidedzera kuti sauitanarika vakatakwa akasvika akazviganyangura zvese izvozvo saka ndisakaongaida kuti mubhabhatize ndisakaenda mboti mubhabhatize mbijani kuti asafunga bhabhatizo rana asingazika abhabhatizwa nevanhu vaanoziva maanogara imomo kuitira kuti adzidze kuchinja unhu hwake asadherere handina kutomboya ndakawanda ndosaka ndati ticha ndini emeli sisi vabhudha handafana powati sisi vabhudha handafana singaiti ndoyanza kuzvindiro chakati ndini sisi vabhudha vese vanin'ina vangu varipo vana samanta ana melia mpande vana buta vana memori chipala ana ngri ana maide mpande melia mpande timu rese rapa its team ingezi vese vari kuona apa vari kutoziva zvandiri kutaura kukura kunoguma moyo ndakura inini kuti mazono ndakazvinini maivharisa mungezi umu ndaidesigna inini design munhu maipana bhita vanhu ndaita hondo yangu mukandiona munondiziva sisi meliko charetese kwaiti munotondiziva handisi munhu muombe handina kana godhi hombe handina miri muombe ndiri munhu mudiki but ndinofarisa ko tune nharo katuma secret sokusutu tune nharo zvavo ndakanezemisa kutuma rolo tune nharo dzisingaiti ndinofarisa ndine hondo yangu chayo mubvumbi 6 to 6 ndiri 1 makamira pamukawo kana iwo makurisa pabhesi aitoziva kuti kana paine nyaya dziri kuitika dzisiri raiti kana vachitotonga zvisirizo ndikangoti pabhesi papa chinenge chiona nyaya vanoziva kuti ndaita kuti ndikasvika ndaisiya ndakonzesa kuti imi mutemo kupi polisi wamuri kuita panapo hamune nharo vamwe handisvikirwi ndosvika ndega hamune nharo budha aripi budha ariko kumba unotsvagira mukadzi ipo mumacoment section anodawo tetera raiti vanotongera pasi pane ari kudawo here budha guys pane handine zvadziyedu iri pakadoma pa inonzi bhudha pane ari kudawo here bhudha kana uchida bhudha guys ndibate kuseri ndibate kuseri tevakava vanenge vachimira newasungaita mistake uzva tinopira uchirohwarohwa unopira uchibhabhatidzwa kana ukareka mistake wotomira wotonoita honest ane mwana wani wake budha hanzi neumwe munhu comment section maane tiketi here kuhaiti kola kuda muda kutengwa tiketi kwendingaziva ndikutoda tiketi aiwa guys tete ava deserves a ticket vakomana vamiramira vakomana nyaya dzevanoidzirise kuti guys ndo vanhu vatinoda vamawhistleblower akadai so ndo vanhu vatinoda vende vatengerewo ticket aiwa guys mutengerewo ticket ndo madhazi atiri kutsvagaya happy birthday mamoyo happy birthday wena happy birthday thank you so much right guys vende mutengerewo ticket guys haangambobvi pane musati manduzo wokuti pane ari kumutengera ticket rake
komunobvunza musikafukana munabvunza ngamutengere tiketi. Nai, mutengere tiketi wedu wamiramira mwana uyu. Wamiramira mwana uyu wamiramira ende wamiramira kumirira nzvimbo yekwawe koko kumira. Ini. Vane na. Guys, mutengere waka tiketi guys. Ndogona ndozokunonga nezita kuti ndingi tengera waka mwana uyu tiketi. Anditi ingo tingotengawo tiketi wakumana mutengere mwana uyu deserves kuenda kuHaiti. Hands please buy tickets for stepmom to you. I was stepmom ticket kupikwa cho kwanoenda. Kupikwa cho. Kuna kwanoenda. Aiwa kuya kuno kwanga ingagare iko kumusha kwachita zveufizo zvaanoda kutora ubwe vanhu unenge wasiwa iwo. Right. Guys, ticket guys, tickets. Ane cash talk. Ndinosimuka ngoti pansoroyi. Andina kuti panana baba, panana bamimi, panana tete, panana ndinongosimuka ndoti pansoroyi vakatongona ndasimuka kuti. Right. Mira kadaro. Susan, it's only 800 rand ticket. 800 rand ticket. Ndonyora here pass. 800 rand ticket. Mutengerewa komana. Ndiye vanatoda vakadai. Avanhu vakadai so vanomira mucommunity ndo natoda. Ndo vanhu vatinoda. Vanomira mucommunity mega kuita vanhu 3-4 vakadai so community dzinoita right. Shalin, ticket 800 sha. 800 rand ticket. 800 rand ticket. Rice Shalina amenoti iri kubuda pahuviri hwenyama amenoti rake uyu iri kubuda panani. Amen. Ndakatomirira so kuti ndione kuti iri kubuda panani ndibve ndamudrop. Ndikukumbira kupindura yakanzi beauty band oyo. Pindura. Shalin, muna September. Anyora comment kutanzi mamoyo kunyeba kwako waitomkwata iwe sewa isataura iwe Nyaya. Thank you, Maitapiwa. Thank you, Maitapiwa. Atike trakora vepo. Thank you, Maitapiwa. Thank you, Maitapiwa. Beauty, inindogara ku South Africa. Ndikakuda kuti ndarara 1 AM nasi. Ndichibatana navanhu vari kuZimbabwe ndichifambira nyaya dzacho. Kuti ndizoziva nyaya iyi ndakatobatwa nemunhu ari kuGotswana angaona nyaya mumastreets. Kunzwa. Ndikasvika pakubata uyo wacho chihera uyo. Ndichiti wacho chihera wandina airtime kuti ndifonere mupurisa ari pabhesi. Ndikukumbirawo ndibetserewo neairtime. Chihera kandikamupa nhamba dzamupurisa gore kuti afonere mugore. Handitye munhu chamari. Handitye munhu. Munhu wandaitya ndinai vangu Esther ari kumakuva kurimuka senate. Ndiye munhu wandaitya. Handitye munhu. Handitye munhu nyangosvikaita senyango mungari mucheche kana mufundisi chaiche kana ari wrong ndotomuudza kuti baba pamakanganisi. Handivhunduke. Handisepi novhunduka. Aiwa. Wagonesa. Wagonesa. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ticket rako and she got 2 tickets. SIS MELLY. I want 2. Okay, so to Torai 2 actually she'll give one. She'll give one to the young sister Samantha. I think I saw Samantha in the comment section. Samantha Cape Town. Saka zvadhako. Ndichapiwa umwe munhu. Ndotsvaga munhu wangu akuzopa SIS MELLY. Asi matiketi unozokoti ndaine munhu uyu ari mudiaries but not munhu asiri mudiaries. Mudiaries. Asiri mudiaries. Kumadiaries ndotsvaga okupa but rimwe racho na ticket ndosheya vanhu tupa ticket 1 motopa. Okay, no problem. Ameno ndichashita sei. Mozongondibata kuseri. All right. Thank you very much. All right. Right. Wedwe, maisha maini mane namba yamunofona handizuti makaiwana kupi yamunofona. Haisi namba yemakalls. Maisha main. Haisi namba yemakalls yamunofona. Namba yemakalls iri uko kune uko. Hamoti nemage mchifona pa namba hii. Chitaura tinzwe. Mushe kurise. Munofa kuseva sedziri 2 pama show namba yemakalls ndeimwe yacho. Sorry zvainge kumbira rekerera. Ndaida nengena zvangu kupa advice pama stepmother. Inini ndini wano wachakakura na stepmother. Asatapinda muma advice. Asatapinda ma advice. Atimbomirai. Tichasvika uko atimbomirai. All right. Atisikuda ma advice. Mbomirai guys, pane zvandafunga. Kana wauya please atisikuda ma advice. Mbomirai ma advice. Kola hello. Hello SIS MELLY. Murise. Ndiri right muri right. Mushe. Ya ndikufona ndiri ku UK. Ndangoenda pa nagire pa Facebook fandangodzwa vanhu vachitaura nyaya dzemwana. Ya mwana iye matauro azvaitwa ndomararamira ndakaita ndamukadzi mukuru chaicha chamukadzi mukuru
kuna naira kusvika kuma 100 kogogo but ndo mabati wanda akaitwa nastep Melly. Okay. I feel like I want to try and ndakaidawo mwari kuti aipe murume nditomwana tokuti ndainorwadza sei but mwari anakwanisa kuita sezvo ndakanga ndichifunda upenyu. Zvangataurwa noya kuti mukadzi ati akati ndine vanhu musasiya vana pamunenge murita. I'm told the truth, akataura chokwadi nokuti hamusi kuziva zvinoitwa vana kumashure. I know kuti zvezvichirwadza munhu anengada kuti ariitire vakoma sori henyu kukatai vakoma pane zvandafunga imbomirai kuti mumbotiudza muchazotiudza paleta zveizvi imbomirai nokuti mukagara matodaroka munhu eza kutofana chene nyaya yake ndikuda kuzoita show yevanhu vakakura nemastep mother saka I think ndo pamunoqualifya ipapo. Imirai monze handina kukura nastep mother. Step mother mai vangu nababa vangu vakanotisiya kuna mai vababa ndo takanga tinavo mai vababa asi kana vakauya kumusha vanga vane musha wavo iye baba nemukadzi wavo iyeye saka vakauya kumusha wamai vangu vakabva vafunzika vanobva vavakawo wavo pasaidi kwavo kumusati kwavo vega vaigona kundishedza sisimeri zvaichandotaura sisimeri uya kuno mubva mauya kana ndasvika pamurika ndosvika ndomira noti ndauya zvinzi uri kudei kuti mandishedza runzi unotaura nani handisi mai vako wairwa nepamba seri kweruoko noti mukati meroko seri kweruoko unodonhera pasi vanokusumudza nenzeve kurwadza izvi zviso ndi mwana miki vokusumudza nenzeve ubva pasi kusvika urumira ubva kuti handisi makamandishedza zvonzi unotaura nani handisi mai vako. Chikafu sisimeli ndava mukadzi mukuru chotikati ndava mukadzi mukuru yatineja vaibika chikafu vaimuka makuseni vobika anzi todzichimisa nedango vobika chevodya tikazisadzana nababa kana vadyadzana nababa baba voenda kubasa huku baba kana vobikidza baba voenda kubasa vasiti baba vasiva kudza vakwira bhazi vonenge wakarara vasvika kufugura kugumbezi ukaenda kugumbezi pambedha ukuru vasisimeri wakarara from nowhere. Sisimeri is so painful. I think itachirongwa chacho namondifonera kutaura kuri ndikuenda kubasa mondifonera nonyatsa kuexplaina kuti chii nekuti ndakataura mwana womunina wangu life ndakakura mwana yaigogona chikoro ende ari kutiteerera ndikataura navo handisati ndambomuona mwana yelife ndakauya kuno musi wa3 June kuno kuuk iye akazvarwa musi wa11 June takapesana for 5 days kana 7 days but ndakamuudza ndakamuexplaina life yangu yandakakura nayo ati amai vako nanayo naineyangu. Alright. Saka ndokufonera kana ndakuita chirongwa ichi then munyatso kuya nayo iri topic yakanangana nayo izvozvo. Hello? Right. Imbomirai munzwe guys anditi imbomirai munzwe atisi kuda ma-advice osaya mukaenditoita zvokutodzima foni ndodiko mafana chari kuwanda ndodiko imbomirai izvozvo guys tikuda kuzoita show imbomirai create content creator, right? So this is what I have created guys. Zvatoda kuita ndezvokudai so hari mukona ti nyaya dzemastep mother nenyaya dzevana vevarume dziri kunetsa. That goes to varume nemastep daughters again. Antika vana vakadzi venikikiri vedu ndavana kudambura makosi vana vevakadzi anditi saka toda kudai so guys imbomirai sakufona kuti mene ndizvokuidzima foni ndokutopedza nyaya tidzime, right? Saka toda kudai so guys anditi we want to have a show antika so imimi vanhu vandiri kutaura panapa ndimi vandiri kuda kuwhatsapp kwangu chete vanhu vandiri kutaura panapa ndo vanhu vandiri kuda kuwhatsapp kwangu chete vamwe vese imbomirai kuuya tiri kuda vanhu antika munhu akasiya ane mwana wake ari kuchengetwa nastep mom anditi kuwhatsapp kwangu ndokwandiri kudai munhu akasiya mwana wake antika ari kuchengetwa nastep mom murume ari kuramba kuti utore mwana wako so toda kuti uye iwewe namba yako nenamba yastep mother nenamba yemurume mose pakamera anditi
stepmother vari kushunguridza mwana wako. Animaona iwe wacho tingozvipedza, because sometimes we need to expose vanhu ava. If you don't expose them, ndokuzai abuse yevana inoramba ichienderera mberi. But vakaziva kuti zvinozikamwa kumberi kwezvinozodai so vanotya. Vanani chinoitika ndechekudai so dzimwe nguva mastepmother anenge achiramba kuchengeta vana. But varume vanonomanidzira, vonomanidzira. Animaona kuti munhu auya naye mukadzi wangu mwana wangu uyu haungarambi kuchengeta mwana wangu, chengeta mwana wangu. Mukadzi anenge atomboramba kuti inano pamwe ina ndikwanisa kuchengeta mwana womukadzi womwe mukadzi uyu, inano murume wambanidzira kuti chengeta vana wangu. Animaona saka varume we want to learn a lesson. Vanorume mukadzi usambanidzire. Pane takamboita shona ipana pachitaura chitwadzi ndeni yokutanzi munofana mukadzi wangu agone kuchengeta mwana wangu. Pane murume akamboya pana pachidaro mani. Mukurimemba inyaya iko akati ni mukadzi wangu achita mwana wangu, tikati unenge uripo iwe pachoita mwana wako. Andi mazvona saka nyaya inenge iripo guys nekuti sometimes varume they have to know. Andi saka mukadzi unogona kuziva ende iwe uri mai vemwana uri kwauri makasiyana baba vemwana. Mwana rapa chero kaonzwa zvazorema next door kana kudza baba vemwana avazviteereri. Avazviteereri vanozviti ine madza kuishaisano uri kuda kuti mukadzi munhu agwe nemukadzi wake. Avazvibhilivi varume ava ndozvanenge vachitoita. Andimaona saka toda kuti guys musanyare musadini as expose na mai vanosiya vana. Ndovatiri kuda vese ndovatiri kuda vese gogo fungi mama fungi andimazvona. Saka please kana wakasiya mwana aruchenda stepmother pamwe izvozvi itori hondo uri kutiraya kumutora but haukwanisi. Stepmother akushunguridza mwana huya gara wani panamba ndigara nabata stepmother. Uyai musangane pakamera tiigadzirisa. Tisi kuda kuti munhu azotukwa, toda kuzava kuti tiigadzirise kuti kana vasingadi mwana uyu vataure chokwadi pamberi murume woti ni mwana uyu handida hangu, handikwanisi takuudzai mukandirambira. Mwana ngaende kuna mai, isto onisheta kuti mwana ngadzokere kuna mai vake. Nokuti vana vari kufa uko. Ani mazviona vana vari kufa. Kune mastepmother muri comment section umu andika probably stepmother murume wako ari kuramba kuti uri kumudza every day kuti ina ndikwanisa kuchengeta mwana wako. Murume ari kuzvinzwisisa. Please uya pashow tiudze murume uyu adzosere mwana kuna mai vake. Ati mazviona nokuti vana venyu vari kudii hanzi ndatouya sisi zvakaomazvo. Uya Flora kuWhatsApp kwangu. WhatsApp yangu kwete yakapinwa iyo, not the one that is pinned. WhatsApp yangu chaiyo kwete iyo yakapinwa iyo haisi WhatsApp yangu. Iyi WhatsApp yepashow inongofonwa nevanhu chete. Uya kuseri WhatsApp yangu inoti 064 895 4837 ndo WhatsApp yangu 064 895 4837. Uya ikuseri andika wouya iwewe na stepmother totira kuti tite dialogue nyaya ifambe zvakanaka. Handitika vana mastepmother vakazivawo futi kuti nyaya iyi kune kwairi kuenda yakupindigwa nomwe vanhu vanhu vachidzora pesi. Ngatibatsirei vana. Iyi nyaya yevana iyi haisi nyaya kuda mahachi vene ndakangu ndabvira kuti ndikutsvaga anzimachi ndikutsvaga macontacts hasa ndamawana. Tipewo macontacts akuda mahachi nemukadzi wake uyu wokupisa mwana uyu neyamai vemwana. Ndoda 3 contacts dzedze vese vari 3 vakadai. Ndoda macontacts acho nokuti vanofanira kuti tiwe vese vari 3 kuti zviri kufamba sei. Kuda mahachi akasuspendwa kubhora uko that means havakakususpendi pasina nyaya. Andimazvona mastepmother anotora vana vevarume zvechokwadi nekuda kwema-insecurities. Kutya kuti mwana akaenda mbari kuna mai, baba anozopota chienda kuna mai chienda kuna mwana, vanhu vaipuzira vozovata vese. Saka munhu anoti mwana ngauya agare pano, asi mumwoyo make achizoti handisi kuda mwana ushu, handimudi, ndokuzoabhisa mwana. Nenyaya yekuti haadi kuti baba vaende uko kunoona mwana. Hanimaona disendere nokuti havasi kuda kuti baba vaende kunoona mwana. Handi mukona zvokuitika. Ndo insecurities nemastepmother. In the process kana wadaro wabhanda watora mwana, chichengeta mwana uyu zvakanaka. Chichengeta mwana zvakanaka. Kana watora mwana wevanhu chiti nokuti usingati mai vaendeko, baba vaendeko kuti vanoonana kuti vanogona kuzokwirana, chichengeta mwana zvakanaka. Chengeta mwana zvakanaka. Ingori fight yemadzimai. But fight yemadzimai negodo remadzimai vana they are caught in between. Vana they are caught in between. Hanimaona
igodo ramai vanenge varipo nekufila threatened namai vanenge vasipo vakaenda kuti vakazvara mwana saka vanogona ngodopamiwa. Handi kune sei inoti kwa mvura payakambofamba napaikangamo. Of which that's not true. That's not true. Mwamuru vanogona kutonda mwana vake chiti kuti unoona mwana ari kugedho kusatopinda muyadhi ona vana vake ori varododzokera. Hanimaona mai vakati chawo move on upenyu hwavo vachikuita co-parenting chete, but vakadzi vanenge varipo insecurity nemastepfathers zvakare vanototi nemukadzi tora mwana uye kuzogara pano kuchengete mwana pano nenyaya yekuti anotila kuti baba vaya vakauya chiti ndida kuona mwana wangu vanokwirana namai vaya. Hanimaona zvanenge achiketi vanokwirana namai vaya. Hanimaona saka anenge achivharidzira mwana yakana azouya mumba muya kugara wakushungurudza mwana wakupana uchibata mwana uchirepa mwana wakudhlengula mwana. Hanimaona nokuti asiwa usi wakamuzvara mwana womukadzi mwana wako. Hanimaona saka guys I'm going to bring a date. I only want about 3 people chat. 3 people, 3 pairs of people. Stepmother na mai mwana, stepmother na mai mwana, kana baba stepfather na meno na stepmameno chira ba stepfather parapa uyai mose togadzirisa. Uyai mose. Saka ndichingwana 3 ava ndikunza show yachona tobva tatanga. Then tozoita ye show yachavhurira varoda kuhila, a healing session. And we are going to have a healing session. Maybe let's do this healing session on Friday. Friday is a date. And Tito wants the confession on Friday. So let's have a healing session on Friday. Yeah, healing session on Friday. Whereby munwese akas shungurudzwa na stepmother. Kana takashungurudzwa ne amazakura chigara. Ndo day renyu. Rokuti munodurura zvipamwe yopenyu. Munenge mchitaura only topic iyo chete. Usazotanga zvoti todayo vakashungurudzwa. Chete. Never stepmothers. Healing session yenyu mouya muita vent. Andika to garatinechi ma counselors pa standby. Ekuti muchipedza uchinda kuna counselor uchinorapiwa. Uchipedza uchinda kuna counselor uchinorapiwa. Antimashona. So ndozvatoda kuti chindire mberi guys. Handichagona kuti ndirambe ndiri pano nenyaya yekuti nhasi manheru anditi yakuda ndiri kunzi chapo makonda toda kutozifambira tono chitosvika papi. Anditi yesimira kuma boys warova. Saka tusangana manheru guys, patinenge ndichitaura chi musauye nevana guys. Anditika musauye nevana pashow yemanheru. Handi muri kunzwa ndadzokorodza musauye shelu saka kana ndi pandingi manamba. Musauye nevana pashow yemanheru. Anditi chikapa live pa diaries chitatu vakadzi mudzimbamu mukubasa ndokokora makabata mafoni muchimbotamba nemafoni. Topic yefoni ndira kuya nayo. Nyaya dzemaselfoni uya nayo topic iyoyo. Sibaselfoni apisa dzimbai. Makatarisa kudai soni nyaya kutanzi ndotazvi apa ndoga ndikuti apa chinotika pasipiza singabudi pachena. Hapana. Kwai nemukadzi iyoyo akaenda kumapurisa sungo. Kwai nezura chinyora kwanzi munondiziva sect ndinani boza ikomenta neghost. Vakamuziva. Musauye nevana. Chikapa chiripo. Kune vanoda kuona chikapa basa ndiri kungosora muchitaipa pamafacebook apa kasi chikapa chicho mubambo. Hamugoni chikapa ichi muboko. Asi basa ndiri kungotenderera namastreets, muchitenderera namastreets, muchingobaya foni. Imbodzidziraiwo chikapa. Mudzidzire mai vaya vachiya chizotamba chikapa chavo panapa nhasi. Andika imimi kwamuri kudzimbako ivewo nezvizambia zvenyu. Andika makasungira zvizambia zvenyuwo muri pambedha muchitedzera zvanenge vachiita ivi vari kunoko. Handi vanenge vari pafoni apa. Vanenge vari live kapafoni apa. Imi muchitedzera muri kuma muchidzidzisa zvezviuro zvenyu zvinenge zvine mabhaudhi. Muchidzidzirawo. Andika muri kwamunenge muri uko. Hakuna ngozitamba nemungotambire zvinhu chikapa musingagoni. Murume ozoendawo kumwewo ozo kwaendo kwenzime. Ina ndisindotamba chikapa kai nime mwana ndoko tamba chikapa kupi chando tamba chikapa. Kwambona nditamba chikapa ndochigona. Atitambi chikapa ini. Kuna munhu akuya kuzodzidzisa. Andiona. Kuna munhu akuya kuzotamba chikapa chake pano. Ini ndowapona wochitamba chikapa ini. Ndochigona ini. Ndinodzidzirawo. Inoda kudzidziswa ona maya panouya. Anibona. Ndinotoyemera ndinodzidzirawo. Anibona atizvigonini. Anibona. So ndochi manheru imingosaiva notification. Anibona.
Yes, real talk. Even guys, ngatirevo hapana basi kutaura zvinhu zvinoitika zvinhu zvamunoita zvamunorarama day to day handika ndo zvatinoita kana ona topic iriko nhasi iyi handisi iyi haiwirirani neni it's against my values ishi anoona musi wewe atichataura kudai wodarika tozokuonawo mangwana anoona wodarika tozokubata weyo Friday handiti iyi kana isiri yako uya neFriday patichazokuonawo Friday usangozvimbandidzira kuti ndinongoenda kumashow ose ose but we have to accommodate everyone handiti tinofanira kuti accommodate munhu wese handiti noti variko vari kuda zvichikapa izvo zvizvi vanenge vakatodidi vanomaona saka tototi vadi vauye tiwane kuti vafambira nenguva manheru kuma7 kokoko hanzi kobankura vaiti chikapa here varomanda chikapa aiwa kazambia yangu tinoya nako kazambia yangu tinoya nako ndechitodzidzirawo ndechida kutodzidzira vanomaona saka please get ready tizoona kuti zviri kumbonyatsokufamba sei zvichikapa izvi zvinodenda ndachibata nhingikiri Katia ndichegerewo kaKatia mucomment section ndoda kuti vasangane nhasi tione kuti shasha ichikapa ndiani ndidedzerewo Katia auye Katia aripo here mudedzei Katia auye tidedzerewo Katia arimo here mucomment section tidedzerewo Katia guys mutegei auye ndoda kuti vadhumana apa nhasi papa ndoduva edha wose asi Facebook edha 4 vose umwe achita chake pakuona puchika pamwe achita chake ya tegai Katia guys tegai Katia tuone kuti Katia anouya here ndina namba dzakatia ndawana kutozitsvagawo namba idzi hanzi vari manoita chikapa chavo amen Katia ngaauye tuone Katia uri kutegwa uya kanitutura zita rake ndione kumutsvaga aripo here Katia mukaradi asangana nemunhu mutema panapa nhasi tione kuti vanenge vachidii vakakura vachiropodza chiko kunge vasingatambi chikapa kudzimba dzavo vanofanira kuchiropodza chiko vanhu vanoda kudzidza vanenge vachitodzidza tiregerere vanhu vasi kuchengeta vana vavo kozi ndine ronda okay alright ru alright right regai tiwane Katia kana auya nchadeke ndawana zita rake saka ndakuchinyatsotonomupindira kumessage ako ndeakurumidza kuona kuti auya ajoina apa tinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei ifree spirit Katia but nemunhu wacho ari kuuyawo futi free spirit zvakafanana nhasi saka tinoonera guys saka ndakuinda inini kuti ndigowana kudii kuzodzoka time iyoyo handiti kune vese guys vakareceiva ma-SMS ekuzororaya handika achikudzai nezvanew underwrite handika klikai pakanzi yes and klikai pakanzi accept handika klikai pakanzi accept vese vakareceiva ma-SMS enew underwrite kubva kuzororo pumulani klikai pakanzi accept handika muklike pakanzi accept handiti muklike accept handitika ndakwinda vanoda kutengera vanhu matickets avo eHaiti vanoda kutengera vanhu matickets kuiladi show okay vanoda kutengera vanhu wiladi show auye kuzoadvertisa basa rako pano apa usina kutaura nesu andikonzwa Willard you come and talk to us. You don't just come pamusha pevanhu wouya nezvinhu zvako wakatakura property yako ungesa pamusha pano unotaura nevaridzi vevanhu unotanga wauya wotaura nevaridzi vemusha wozoisa property yako saka unoti you come and talk to us wozoisa advert yako mucomment section haungofambi nezvombo zvako chingonosiya zvombo zvako pose pose unotaura nevanhu ndokumbira kusiya zvombo zvangu izvi vokuti siya zvombo zvako wozosiya handiti saka please kana uchida kumaketa panapa unouya wotaura nesu handika wotaura nesu ndoda kumaketawo kana wazomaketawo uda maketa katakupa mvumo wamaketa nokuti unofa kutipawo something unoti data iro indere mahara robhadhagwa data right saka pane nzibvisakala watatatopedza risi right pane nhingikiri pane ma-IT2 ari kuitwa Cape Town neJoburg saka unotengera munhu unoda weCape Town kana kuti weJoburg yes Betha how are you anditika Betha kana tisina kumaona kana usina kuiona ako but uchibhadhara no problem
angu akapera rutendo, angu akapera faith, mirangu kutsvagira. Angu akapera. So guys, ndakuenda muklika ma accept handitika pama uyu enyaya tusangana manheru. Indakuinda guys handitika God bless you. Tombatana time. Ticket guys, vanotenga ticket na tsari kumbira mu ticket simugambezi asking for a ticket. Saka zvandichaita mbinga dzese muno yachikumbira regero mbinga yako musi wowe wachaita nyaya iyi mwe musimasikati so, and then wobva wataura nyaya yako andika mhene kuti yechi mbinga kana yati nyaya iri kundifadza kutengwa ticket. Ndowana kutengwa ticket. So guys, ndakuinda tombatana time andika God bless you.